Right, yeah. Atokwana song. Nasa ndisikueda vanhu because sometimes ukaeda vanhu inenge chiti shashara inotokanganisa vanhu vanoda kunzwisisa. So nhasi because maansesa ndina wari correct inongozviziva. Right. Nasi tikurova analysis. In fact, ndikuzo ndango yauzotsanangura why vanhu vachi break up ku UK. And vanhu vazhinji vanofunga kuti pane rocket science. Hapana kana rocket science. Zvinhu zvinongori simple. Che yangu inonzoti kwera ndoda kuti ndigare ndakadzikama ndisingaiti mhere. Right. First of all, chinopa kuti vanhu va break up ku UK. Chichakushamisa ende chokudai so. Chinopa kuti vanhu va break up kwete ku UK chete. Va break up kunana anywhere in diaspora. Chin one. Right. People break up because of the reason they got married. Chinopa kuti vanhu va break up I reason yavakaroorerana. Reason yamakaroorerana inochinja mukave abroad. Kana vaka listen guys. Munhu wese akaroora right now. Munhu wese akaroora right now. Tsokera pawakaroora wozvibvunza kuti yaive decision yaani kuroora. Uchazoona kuti vamwe vakaroora nokuda kwekungoti akanhumburisa. Nongozei kumusha yeye. Vamwe kudhara tangoti kangofola in love wafunga kuti munhu akutoroora. Ende kuchina vanhu mwana vanepfungwa idzodzo dzokuti as long wangofola in love nomunhu uchitoroora. That's a big mistake. Saka ndisuziva ndotanga nekuti nekukupai mareason ekuroorera first. Here kana ndongoti Joshua ndatoita izvozvo. Hatombozi ma-equal rights kana. Haazi ma-equal rights anoita kuti vanhu varambane. Right. Joshua ndotanga sei. Right. Regai nditange nereason yekuroorera why you should get married first. Yeah, very good. Wozocheka kuti marriage yamakaita dzesedzi mama consider zvinhu zvachona zvemarriage. Right. Kuita marriage ka haufangi kungoita marriage for the sake of kuti noti ndadana nemunhu usina kuconsider zvinhu zvakaita se family yake, upbringing yake, sometimes even politics, party anosupporta, sometimes even religion, and many other things. Zvinhu zvidiki but munofunga zvinhu zvidiki pazvihombe. Okay, tomboti uri a die-hard MDC fan. Wororwa nemunhu wezana. Usati waconsider. Zviripo zvinhu zvaunogara wadoona. Okay, look at uri tsvangirai woda kuroora munhu wezana. Unotobva wadoona watiri kuenda kumakati. So zvinhu zvidiki zvozvo munofunga kuti zvinhu zvidiki but you need to consider that. Uri kuroorerei? Vanhu vazhinji vairoorwa nekuti paita nhumbu. Marriage zhinji I'm happily married. No, you got married because wakanhumburiswa. Ende nesuwo varume taitotika kana uchida ndoenzi msenge indirect msengabere. Varume vazhinji vokuAfrica vanoita indirect msengabere. Anoona bhebhi rakanaka type asingakwanisi kutora fair. Odanana naro oritsotsa beans omnhumburisa indirect msengabere. Yakaita se free kick inozosagoesa direct. So zvatinoita tinokupfimba toona kuti haisi class yangu. Uyu munhu uyu ndikamunonokera achapfimbwa netype yake chaipo. Vakadzi memsingazvizivi. We know how to please. Uchokuudzai sweet nothing. Handitire mukati. Assistant akatoplan. Murume anenge akatoplana kudhara kuti nema ndoda kuchizadza ichi. Kana wadozadziwa decision yako wadova ne two choices. Single handiloshandisa vara iroro because vara kuti mvana is a disrespect. Ndere good disrespect. But kana wadova single, munhu kana ado kunhumburisa, wadova ne two choices. Single parent kana udodo ngogara marriage usingafariri. Zvino vazhinji takashandisa method iyo patakaroora. Takaona mabhebhedi anga kanaka panguva iyo yanga kanaka kuzveshuwa. Chibata dini? Chibata vanhumburisa. It's a trap. Chiribani. Saka mbeva yaenda pachiribhani nobva yabakwa haina kuurawa nechiribhani. So iri pachiribhani haina kufa.
iri kufungwa kuti kana yazobatwa ichapiwa more cheese. Aiwa, kana wadobahwa chamari zvecheese hakuchina. Ndo zvakaita mamarriage mazhinji. Zvoitika mogara makadero, murume ndi breadwinner anoita zvaanoda, anoenda kubhawa achidzoka nguva yaanoda. Poita opportunity, ndei mhiri kwamakungwa mai mwana. Uyo murume uya mhiri kwamakungwa. Chikero chiya chache mukadzi, the reason why anga ari obedient zvake ndezvokuti hana zvemari, akada kungosiyana, akada kukakavadza, ado a single parent. Isi tobva takaisa maoko mumwe. Kwirai ndege mai mwana ndakatoya UK takagadzisa zvinhu. Mai mwana vozouya manje. Mai mwana vava vasiri breadwinner kumba. One example handisi ndozvoitika every time. Mai mwana vava vasiri breadwinner kumba. Vouya kunonzi hamusemi here? Handisemi. Okay. Can you work in anything? Can you work? You know you can do nursing. Really? Then it's not for all levels. No, you can do access course to nursing. Access course to nursing. Ndiko doita nursing. Kudoba have an Jackson. Ku Zimbabwe. No, we are not in Zimbabwe. Do access course to nursing. Murume wodo kubetsera kuita ma assignment. Zvarume zvakadzidzawo zvamwe zvachona. Zvodo kubetsera kuita ma assignment paya. Mukadzi ari kutobetserwa kuita ma assignment achimakirwa pamwe achinda kunobetserwa ma assignment nema Nigerian, Ghana. Kana murume asingagoni, kana murume asina time achienda ake kubhawa. Panguva iyoyo murume achina chitandaka. Mukadzi ari kudzidza. Panodzidza paya mukadzi onzi, you can actually work kana murume akasara nevana. Ndichiwana mari. So mukadzi anoenda anenge zvese zvikumukadzi zviri trial and error because kumushanga asingashandi. Takamunhumburusa asati apedza chikoro, pamwe anodozombokanisa kuenda kucollege. Ndikupa an example. Life yakanga ungoti ndi baba yemwana, kana baba mwana akati akuna munyu tikatotadza kukwera totongodla zvakadero. Ozodiscover kuno kuti okay, ari kuita tomboti ari kuita kewe kana kushanda asda chamo. Murume achita yake, murume hatori mashift akawanda, ari ngota 4 days. Oti achiti shande ona pay yake pamwe murume hakuratidzi payslip. Patoti achiti shande ona ane 1.9. Ocheke yemurume ona yemurume ngori 2.4 after tax. Hatauri papo. But I don't know something. But something iwe. Mari ndu ene yekatwanda ke. Murume manje anokangana kuti no ishira aichazipa mudzuta iyi. Oda kuramba achikontrola munhu ava kuena very vamwe vacho ndo ena more than them. Oda kuramba uchimupa madhiri wakamusainisa bepa. Zvava na Ronaldo kana ari ku Portugal aitambira 5,000 a week. Obva gona Alex Ferguson amutora. Kana atorwa na Alex Ferguson haachanyengereri Portugal. Because kwa Alex Ferguson akubhadhara more. Kwa Alex Ferguson akubhadharwa 100,000 a week. Iye wa Alex Ferguson wakana atorwa na Ronaldo akuenda ku Madrid haachanyengereri Alex Ferguson. Ndipapo manje panenyaya ipapo. Divorce inozongouya because mukadzi anenge but chandiri kutambudzirwa chii? Zvakafanira kutochengeta shiri iri mukeji handiti. Ichibhururuka ichidzoka zvayo mukeji. Yobhururuka ichidzoka mukeji. Yobhururuka ichidzoka mukeji. Inogona kubhururuka for 20 years ichidzoka mukeji. Mukadzi wakaroora ishiri iri kuenda ichidzoka mukeji. Then one day yoti ichibhururuka yononoka kudzoka. Yozodzoka maybe manheru woishauta. Iwe shiriwe inguva yandakatopinde mukeji. Shiri, I'm so sorry. But you funga, but hang on a minute. Mukeji ndadzoka, but mukeji mangu, what am I doing mukeji? Yobda nabasa. Keji ndakagara ndirimo ndakakurira mukeji anditi. Mukadzi rumba. Pane tombozvibvunza, but sei ndichinetsawo nemurume uyu. Padoti anoda kuhura kana handichazotaura kuti vanohuriswa sei. But anozvibvunza, okay, ndichiri kugwadamisiwa panapa. What is there worth gwadamira for? Pamfesa akandiunza pakandiunza ndisina chunhu yes, but iko zvino ndiri kushanda, ndiri kuita more shift kudarika iye, pay yangu yakadowanda, rent ndakutobhadhara ndini chichi. But is it worth this keji yandiri kudzoka iyi? Shiri yayo dzoka inenge obedient yadzoka mukeji. Then one day yo delay wakosviba yoti wasviba ndozoenda kukeji mangwana. Pamwe yenda kukeji mangwana yorohwa. Ungori yozvibvunza but hang on a minute. Pandanga ndarega kudzoka ipapo ndarega kudzoka ndaitwa sei? Munhu wekeji aizondibatera. Yozvibvunza iti but let me be obedient.
zvikazongoitika kuti shiri iyoyo yasangana neimwe shiri kusango inoibudza kuti ina asana mbogara mukeji upenyu hwangu hwese, asana mbogara mukeji upenyu hwangu hwese. Kunodzokera mukeji kunodii? Kunorara. Uzviti mumiti mune mashizha anotodziya. Mira ndikuratidze nhasi. Shiri yebhurugu yoenda kadai. Iwe ndakure nekukeji. Wasiyeiko? Wasiya mutsamiro, wasiya chiko. Hakuna chaunonida kukeji kuya. This is your woman now. Ari kushanda, ari kuita modules, ari kudzidza kuti no. Actually, women don't really need to depend on men. Women, iwe. Muno UK muno. Really? Kuye akandiudza kuno. Aiwa, zvokunza kuno zvebasa here. Ndiye akandiudza. Ukangoti abuse izvezvi unozoradwa nemba yako iwo. You're listening. Ndeimwe shiri isina kugara me. Apa ukatarisa dzimwe nguva ndingaita mafriends ari single. Kune mafriends akangoita single. So iwe single life inotori easy mani. Zvava nomurume wenyewe muna yeye. Akatamba neni ndava single right now. Ndikamuudza zvelife yemunhu ari single. Imi makamisa mukeji anogona kusadzoka. Ndo zvimwe zvinokonzera. Ndo imwe yemareasons inokonzera kuti vanhu vadivorce kudiaspora. Exposure. Chiratidzo kuti wanga uri mukeji. Vanhu vanopepuka kuona kuti marriage dzekudidzoka Africa dzinoisa vanhu mukeji. Ndakudza kuti tinenge tamutrepa munhu. Tomunhu umburisa asingade. Obva atonzi vamwe vainonoka kudzoka kumba nemavune. Chiza vabereki vakachamuramwa. Vabereki kuti mwana iye achatomudi motonoroora. Saka murume kana achikuda igona kudhilea nevune. Iwe wakarivara nokunakirwa nekungobatwa usingazivi ari kuita nevune. So varume kuZimbabwe vekuAfrica vanotrepa. Marriage yacho ndeyekutrepa. Hapana chakaipa kutrepa shiri woisa mukeji. But ukada kuzoipfuwa kuti ikandire mazairi mukeji imomo. Shiri inotrepa woiswa mukeji ndiye inoda kunodliwa manheru. Saka isi toda kuti tositowa munhu tomutrepa togara naye ari mukeji iye achizviona kuti mapapiro ake agona kubhururuka kutoenda kunomara kune rimwe zimuti. But ndiri kuramba ndakamisa mukeji musi anongoratidza kuti muti uyo unobhumarika hadzoki. That's how it's so easy kuti vanhu vadivorce. Number 2, reason imwe inoita kuti vanhu vadivorce ndeyekudai so. Kumusha vanhu vanoda kuhura but zvihuriso zvinogona kusvaipa. Kana chiti zvihuriso ndirati kwakanyanya hama, kwakazara hama. Akada kuti aenda akadai anokara kwavonekwa navamwe banguru vokwabamunini vaigara kugopwe vangokara kwavaenda nepambare. Saka zvinoita kuti mumwe munhu adzikame zvake nokutya kubatwa chihure chiri musoro. Ndirureva vanhu vanobuda marriage nokuhura. So anonamatira pamurume waasingadi. Nekuti biggest reason anofanira kuita before you get married. Ndichakuudzai. Vanhu vanogara zvindiseka. Before you get married, even a list of the reasons why you should get married. Ukaona usina reason to get married, don't get married. You need at least 5 reasons to get married. You can't get, when you are very stupid, you get married for sex. When you can actually get sex without even marriage. Which ones you want a sex just remarriage. Uno zvipinza mcage. Wavire mcage, ndaya mcage kuti ndizo wana sex. Kopanza ipo. Iripo. Koye mcage. Auduita nevakaona ndoda. Sindongozoita nda marriage. Uchizvipinza mtrepo ika. Gara kunze uko. So, if your reason for marriage is sex, you're very stupid to get married for sex, because you can get sex without getting married. If your reason for marriage is to have kids, you're very stupid again, because there's some people can have kids who are still married. If your reason for, so you need 5 reasons, and they can even go more than 5. You can even have 20. You can even have, I've got 20. I got 5, I got 10, I got 15 each time. And when I'm going to do Ariko. So, kana uri munhu ari intelligent, auya kuzopiwa advice neni nhasi. Anoda kuita married. Anoda my reasons for marriage. I'll give you reasons to get married. I'll give you. And my reasons are valid, right? Reason number 1. Think about the way you're gonna raise children. I'm talking of even handsome. You can determine
handsome vana vako kwete kuti karukangozvara mwana neguma by mistake ndikazongodana nemurume neziguma you've got a choice yekuramba munhu ane guma kana usingade munhu ane guma kana usingade kuti vana vako vaite mazisheve uchizati ako mazisheve akakura una musoro bhangu saleon you can choose ane kamusoro kadiki kuti musazoita vana anenge mabhazi. Yes, you can actually put that as a reason. I want to murume handsome, but make sure you are wakanaka enough, because dzimwe nguva unogona kuda murume ari handsome iwe usiri handsome usiri beautiful. And kana kuti unogona kuda murume ane mota iwe famba nebhazi. Kana uchida murume ane mota ka tenga mota modriver muchisangana kumagaraji munoti vanhu vemota havafambi muroute yebhazi. Iwe unoda kunyengwa nemunhu ane mota asi uchifamba nebhazi. Saka kana uchifamba nebhazi tamba nevemabhazi. Kana uchida munhu ane mota wotenga mota yako musangana kumagaraji muchidira petrol muchidididi kumisangana nevanhu vane mota musangana vamwe venyu moda kuroorwa nevanhu vasiri veklasi yenyu or maybe nevanhu veklasi yenyu but muchivatsvaka kusiriko patai kumaruzevha vanoda kubata hanga vava vasingaisi urimbo mumuti hanga imhari mumuti hanga inodzinganisiwa yoneta imbwa dzoikwidza muti woirova nerekeni or something. Saka vanoda hanga vainoredza hanga vainodzingirira hanga vanoda hove vainotsvaka hove mudamu. Iwewe manje unoda kuroorwa nemunhu akaita sehanga asi uchiinda panomwa dhimba tushiri tudhimba. Saka kana uchienda tushiri tudhimba ka uchida kunotsvaka hanga ka you're very stupid. Saka kana uchida vanhu vequality veclass chirega kuloja kumalocation enda unoloja kuclass ikoko tokonosangana navozve munogara nechepa around the corner there au bvunzai vanhu vese vakaroorwa nevanhu veclass havana kuroorwa. Tanga kutoenda kumajima evanhu veclass vacho ndoreva majima aya kwete ido aya anobhadharwa 50 pounds a month 150 a month ariko majima akadero ane jakuza nechichi yokuti unopinda uchitopiwa tauro kudzokera naro kumba mangwana wewe upinda exactly. Saka kana uda munhu weclass tambira kuclass vanhu vanochinya kuda kuti unoda kuroorwa nevanhu veclass usingatambi neclass yako. Ndoda murume anoenda kumaholiday unosangana navo kumaholidays woda kusangana nafidzwa asingadi kumaholiday muno mushava unozoti uda murume anoenda kumaholiday. Kana uda murume anoenda kumaholiday unoenda kumaholiday ikoko uchanovavona vari single varifamba vega hello how are you muchinjana manapa haufi even bhaibheri charotaura kuti kana uchivaka imba ka tanga watarisa kuti zvidhina zvandinazvo zvinokwana here mazenga aripo here kana yazosvika pawindo level ndinawo here mawindo frame acho bhaibheri charakatodero. So if you are building a house usati wambocalculate that zvinhu zvacho zvichafamba you're being stupid. So number 2 ndatini wocheka kuti kana chiti raising your children seriously vamwe venyu ndasingaziti murume wayo agona kuchengeta vanhu hauzvizivi mutadza kuzviona wega. Ukaona uchiroorwa nemunhu uchida vana ndutaura munhu anoda vana woroorwa nemunhu asingagoni kurera vana you're very stupid. Iwe ndiuri stupid. Akangondinhomboresa ndasingaziti akuchengeta vana. Iwe munhu anochengeta vana unomuona usati wadombodanana naye. Munhu anoda vana unomuona usati wadana naye. Ane kudate koko kamwana kakati darika zona haya ivava vanogona kutamba nemwana wangu pane noise zvana mana hande tinodyira kunando pane zvana futi I want you to be my iwe don't be stupid man. Even vanorova ivo vaya varume vanorova unenge wadombozviona kuti iri rorova iri richandikwatura zimvezi hashadzari nadzo rinondikwatura. Chero vanasisi vanogona kuudza kuti marovero aita bhudhi vakomana bhudhi vairova vakomana tikadyisa mombe mumunda bhudhi vairova vakomana kana airova sisi vake ofunga acharega kurova iwovo. Don't be stupid musoro bangu. Kana ofunga kuti kana munhu airova sisi vake angazorega kurova iwovo nokuti nemazamu mangani 2 une akawanda sembwa. Kana aidorova sisi wake shamari uri kutopinda chizatu chanotsvaka ukangoita zvaiita vanasisi vacho uri married unokwatuka hapana paanozoibvisa api yacho unless ava mature unless so ndiri kuda ngokutipa kuti uzive kuti zvimwe zvinhu zvamunoblema varume zirume irori no muchituka varume venyu kuvana venyu ka nemachoices amakaita ari stupid. Your mom is so daft. So the mother was smart to marry you. You wakangwara iwe ndiwe dofo iwe ndiwe dofo urida kunoroora munhu ari smart iwe wati uri smart wakaita I have a masters mai venyu havana kudzidza vakanyengwa nani. Zvino kana iwe une masters uchinyenga dofo akapusa ndiwezve. So
cheka kuti baba vacho vanogona kuzoita homo. Unogona kuwana munhu anoda vana zveshuwa genuinely, but ukazenga uri kubasa anogona here kuita homework nevana. Anogona vamwana murudana unotosvika kutakura mimba kudai singamboziti anogona kunyora here kana kuti agona kunyora. Hapa noipa ngoya Pythagoras tisati tombosvikana naPythagoras theorem inonzi chiko timetable chaiyo ya 4 times 4 16 yoye. Mwana anodzokera kuchikora sina. Ndope vanochichimutsa mwana makuseni. Onzo mwana chichema, "Mom, I need to do my homework." Na 6 a.m. na 7 uchiti mwana anogeza, "Mom, I need help with my homework." Ko baba, handidzigonini. Wakuzozviziya nhasi yo kuti murume wako agonimetsa. Paka kupimba pese muchinda kudate muchidla mbamba yaradza yakutengera kunandozi zvese zvamaitengera wakatadza wamubvunza naye une metsere. Ndo zvinoita munhu akangwara pamarriage. Unoplana in advance, unoplana kuti kana chazoreza vana tovareza iri class ipi. Andona. Kana iwe uchida kuti muite mota kuuyi kwako, cheka vo history yekumba kwavo vane mota here. Vision yemota kuvanhu vakakura vasina mota inenge itoda ngorozve, because ari kulevel rengorozve. Kana kuti wotomusimudzira iwewe, murume wangu hambodi kutenga mota. Hadi kutenga mota kapoza hatombodziziva, haana basa nemota, chakwavo ingoro nemabhasikoro. Uona vamwe, that's why chona kuti kubulawa yako unogona kuona mumwe munhu akadekoreta bhasikoro richirema rakaiswa magilazi, mamira, mandevere mamwe anozvita. Akaisa gilazi, mamira, akadiri necho. Mari yawaisa pamira unozati wanga uchikwanisa kutenga mudhudhudhu. No, I like my bike. Ndo vision dzavo idzodzo. Iwe urorwa nemunhu anoda bhazi uchida Ferrari. By the time unotenga Ferrari ndebvu dzachena. So am I teaching you to be gold diggers? Not really, but if you can data munhu agara ari up, and this kuti hangu be a gold digger, but there is no harm kunorora bona. But right now ndikarora bona right now anditi. Pandechida kuti bona toenda no mama vakandisira dede vakandisira ndege but ndege yacho iri kuMalaysia yayo haisa irungosha munhu anoiunza kunoko. Kuri kuona level racho rakatosiyana. Newewo musoro bhangu wako unorora munhu hanzvadzi yangu iri kwamazviwa. So handisi kuti hanzvadzi dzangu dzadzirori. Tine level rekwedu riri bobo. Tsvaka munhu ane level rinozokuwedzereka. Kana wada unorora munhu ari kugokwe, usazoti kana kuti handei kuseri kunoita tsvina kuti ndio level ravo havaziye toilet dzimwe ndedzemakomba. Ndototaura even kumusha ana moms mozachi vana vari kuUK kana vazvarwa otoudza kuti kana tozovhizita sekuru vaya vane toilet egomba vaya. I need to think about my kids, because my kids are handisanda vavudza kuti matoilet ekuZimbabwe akadaida. It's smart. That's a smart husband. That's a smart guy. Zvinhu zvokuti mwana anouya achizotaura chikoro, when you went to Zimbabwe, andinoona honye zvadzichita. Munoona honye dziti mwenye kana uchita tsvina kumusha makamboita toilet dzemakomba. Ukatarisa so still knows todongora so. Wabona honye dzita plus iko zvino vanhu vanoenda toilet newe. Anoenda akaibata mwana achibva kuno iPhone 11. Boya wira muhonye muya. Titora mwana akati, "My God, that's disgusting. My phone, my son." Unoya kuno kanyara. What I'm trying to say is zvokuti iwewe uri single ndione unodetermine level raunopinda. Don't be too desperate. Kana wava too desperate, usazocomplaina mberi. Ndongoda hangu chera netrousers as long as ingandiro. Are you sure? Ndongoda zvangu chera netrousers asingazondirovi. Are you sure? Kushandisa criteria kusarohwa kutsvaga husband. Unowana 1 haakurovi, 2 haagezi, 3 hagoni bonde, ane kadora, 4 haana mari, 5 anotora achikwereta, ane gambling problem. Don't be stupid. None. Ndakutodivorsa. Akangondinhomboresa akanditisa vana. Ukaita vana wakabatirwa tsvimbo here. Atokadecide wega. So ndo zviri kukonzera kuti vanhu vari kunana diaspora vadi madivorce awande, because zvatakakushandisai tichikuwanai tichiri kuZimbabwe hazvichazi valid. You need to up your game to keep that partner. Or iyo partner yacho kana munhu akandokudira magaro neflat belly, you better maintain that flat belly. Zvokuya kudiaspora odla sehlonza dumbu rosvika uko anokusiya.
Because akakuudza pamakaroora I really love. Bvunza munhu anoda kuroora aisha mari zvekupinda marriage usina kubvunza munhu. Why do you love me? Mubvunze 10 reasons. Sha unondidii. Aiwa imbondiudza unondidii baby unondidii. Ha garo mana garo. Achingora manyingoti garo. Saka rungokuroora garo chete. Kwakaita accident ukadliwa garo neshumba maenda kumauyu. Shumba ikadambura saka wadowa divorce kai. Ndutaura musefani ba. Kana kandokudira garo right. Chitoita insurance. Jennifer Lopez akaisa insurance pagaro rake. Insure that garo. Kutonorish insure cha uchiri polisha. Ndio rakakudisa zve. Ndio rakakupinza marriage. Zvino vamwe venyu munoti mapinda marriage nebot. Murudana munhu anofamba moyo muzvikine mumvura. Moenda nebot yenyu moirasa. Masvika. Ndatopinda mvura macho ndichagoidi bot. Iwe ukazoenda kuri deep usingagoni usima unofa. This is what you're doing. Kana vazoya diaspora zvamakaredzesana zvemarriage yenyu hazvichazi valid. Woyo ave diaspora anongodla gere. Anofonera mwana rapsesi. John, mwana achibva bedroom. Mom, zvataitwa nana mai vedu. Woya pana ndigirwa break mana. Mom, effort yamai ndiita muchindichedza ndibve kudenga uko mamutadza kuenda kukitchen uko. Vana mai vedu aizviita. And you muri kuzvitawo. Mwana anenge ari paXbox. John, come here. Ndiso tauro iro. Vakomana. Mwana ari kubva upstairs kuzokusvita tauro rapa. Murume wangu inini pandaenda vana vangu yaimone picture yangu ndichiri musikana. Mom, you were so slim. Oh, your dad loved it. Your dad really liked that picture. Oh, my dad, he used to take me out. We used to go to the movies. I don't know what's going on. Zvachinja ka. Varukudaenda nezvimasmalls. Listen. Nemo varume futi. Dumbu rinongorigwa richindako. Zviri both ways ka. Mukadzi akakuda. Maybe chakangodira inge iri handsome. Chi maintain aka handsome yacho. I'm gonna share this. Chi maintain aka handsome yacho. Because kana mukadzi wako asina chimwe chinhu chakakudira pamarriage yako, pasina anything else chakakudira apart from handsome. Iwo tanga mazitembo chirega unda exercise, chirega polisha umeso. Hachina chokukudira. Right guys, ndimbo kubvunzai. Tikashedzwa kupati tichivinga doro. Vanomwa doro vaya. Doro rikapera munoita sei kana pasina music? You should take your marriage like that. Ukapinda mu relationship mako yo uchipindira bonde. Bonde rikapera mu relationship. Iriro rega rakapindira. Yatopera zve marriage. Party yapera. Hazvina basa ndi 11. Ndopara nona nachibati party yapera boys. Kwapera sei? Dora kunyina guys. Hande totsvaka imwe party. Vanhu vaisumuka so party yako yapera na 11. Chaipedza party DJ wachanga akazungaira angachiridza manzidzi. So but kune dzimwe party dzokuti unoenda doro ropera na 9. But panenge pakazara mababy. Shamari kune mahure. Because listen guys, vasikana vese vanoenda maparty mera ndikudzai. Ukaona uchienda kuparty papaya. Kune umwe munhu akatofonerwa. Ukaona kune vanhu vanokuti hande kupati. No. Vanenge vanzi muye nemahure boys. Trust me. Ndiri kutokutipai. Pese paunonzwa uchidamwa maparty papaya. Uri umwe wemahure kana uchidedzwa. Because vanototi kune mahure. Guys, muye nemahure. I'm not joking. Mukandivenge muswe ndikutipai. Pese paunonzwa uchiti hande kupati. Vakomana uchiti Evelyn, let's go party, man. Let's go party. Guys, are you gonna bring beaches, man? Bring the beaches, man. So, kuitira kuti kana party doro, zviripa party zvikapera, doro rikapera. Doro rikapera kunosara music. Ndosazvizwa kuti DJ wacho ndeni anorarisa DJ wewe. Kodoro doro rapera. Kana kuti vanototora doro rako iroro, vachinda kune imwe party iri pa next door inonakidza. Vachiwa chizotora doro rako. Amusati mambona zvichiitika. Vamwe ma night club, vana ndio zvakaita marriage yako. Ukasiya marriage yako isina zvinospark. Marriage mako mukashakwa zvinospark. Zviro zvakadirwa. Party yapera marriage. Murunza zvandotaura. Ndari ndikubetsere bozi musoro wangu unoziya kani. Sandidherera kani. Yeah. Chokwadi.
right? So even a reason. So how can you make your marriage work? The marriages that work, the reasons more than 5 awakadira munhu. Zvazvokuti garo rabva dumbu rakurisa payai pani mukadzi anondirespect maiwe mukadzi iyoyo ndomuda zvisingaiti. She's very nice. But vanhu wirira anoita mukadzi iyoyo anogeza so zvakawanda zvauri. So if the more you have, kana une zvakawanda zvaunodira munhu, the more likely your marriage kuti isurvive. So number 2, my personal goals ako iwewe necareer zviri kupindirana here. Kune mwe shamwari yangu akambodana kuLidzuko, iye aita masters akadana nemunhu aishanda factory, aitorowa wauya kunozoverengere. But I'm doing masters, ndauya zokuona baby kuti ndikuone weekend ndine exam neMonday. Saka unofunga kuno ndo kulibrary. Uri kudana nemunhu asinganzwisise zvechikoro. Kana uchita masters tamba nevema masters wekufactory uyu anokudira mbam aitorowa. Leon ndiri kurowa ndikati you're stupid. Uri kurowa because you're stupid. Leon, that's not fair. How can you say taita masters tese? Uri kurowa because you're stupid. How can you danana nemunhu asingaiti masters? Iwo chita masters. Vision that then ndachida kunomuona baby. I love this guy. You love this guy, but yeah, hazvinzwisise. Hanzwa wiri nemabhuku. But ane exam neMonday. Akuda kuzanganisa. Mai kana ukadana nemunhu akamboita masters anoziva kuti ya uma dissertation ma1. Ukatongoti Leon, I've got this on Monday. Auye nemabhuku ako. Topic yako inonzi chiko. Topic ye dissertation yako inonzi chiko. Wadi kuichinja sha. Tashanza boss tine ma participants tokuzowana uyu. Totora mainini wako wewe. Nanti wako wewe. Nuze. Nabamnini wa. Tatora ma participants 5. But kana riri zimunhu riyere kuti urudana nemunhu asiri weclass yako asingazvinzwisisi. Participant ine maoko da unonyengwa. Sei aita murume. Omana participant. Uruda unoura. Hakuna ungaita interviews. No, this is psychology. This is ndofanga kuma interview ndiri by 1. Ine bani muda udokwira na imomo. Azvije ita interview ndakateerera. Participant yakupa information iri isingabudi bozi rume rakateerera zishurugura rakateerera. Zishurugura. Kana uchidaita zvokuimba danana tongai moyo. Udaita zvokuimba unodanana odana. So my goals. So chimwe chinhu chamunokanga mwafuti kutarisa before marriage, my finances. Dziri kugona here kuzvitengera shangu dzimwe dzine underwear here. Ukapinda kumba kweboyfriend akofanga kuona maunderwear mamakanikwa ko mamakadididi madrowa mune mamwe maunderwear wo 2 or 3. Idzi dziri kutadza zvitengera underwear dzinganditengera penti idzi. I doubt it. Idzi dzisina kana underwear yakanikwa mumba, so hapana kana underwear yakanikwa mumba dzinowacha idzi dzarara newe. Mangwana makusenza akapfeka penti iroro. Munhu kana wamuvhizitira anofanira kuona kuti underwear yanga akapfeka nezuro iyo yawacho iyo irapo iyo pahita dzitengura senge dziri zvati hita inode cha rust. Iwo unosvika uchishora kuti hita yako yava nerust, kuratidza kuti murume anonika hembe ipapo. Boys nevakadzi vavo vanoti kwanzi underwear anoikwa washing basket, vana vangu ndakati vatrainer. No. Ziso riri kutarisa bhora uko, team dziri kutamba bhora, there is football there, but ndaka concentrate. Musandikanganisa. Ziso riri kutarisa hakuna kana chiriko ibhora. Nditoona Fulham iri kurohwa 3-0. Liverpool iri kupinda manje. Mukadero ndokata izvezvi bozi Liverpool ndo team yangu. Tutopedza live ndototanga kuona bhora mukadero. Mukandirambidza kuti ziso rangu ripoti daiwo. So uko live yapera. So ende tine lecture yakareba nazo. Ndi vanosingazivi munozodziwana kuYouTube. Malive angu anoenda kuYouTube. Iyo live ndozoiturika kuYouTube. Munofanirwa kufollow mamanti. Pana panchapesera ndarega zvangu. Pana pamuchapesera musingachandioni panapa. Ndongoya once in a while. Malive angu ari kuYouTube. Ese matopics ari kuYouTube. Mamwe akareba 5 minutes, mamwe akareba 1. Ino ichareba stereka ndikaenda. Ndatini wasvika kumba kwomukomana wako. Uonawo wachiwacha underwear. Senge isusu tinoda impresa togona kuwachira penti rako kakafenta iyo. Murume uyo akandiwachira penti. Atanga umuka anotakura mapenzi SR2. Odonowacha. Paunoita shower wacha. Zvinonetsa kudzidzisa vana izvo. Vana vangu ndogara kuti asa uchatorova. Munhu wese ngawache penti rake wacha, especially dzechiboys idzi.
munhu wese ngaapinde mubathroom achiwacha pen ive habit. Munhu wese ngaabude mumba arova bath kwete shower. But vakazongodai vakamboenda kwamai vavo vonza ita zvamunoda vanangu, but kana kuri kwafidzwa bath mvura inodziya iriko, tabhu racho bubble bath kusara kuti pa mwana otadza kugeza onhuhwa, roll-on dziriko dzakachipa nezvimwe zvinhu zvatotenga, zvimwe zvinhu zvimaspray zvepound izvi zvakadai so izvi zvakadai so zvimaspray zvepound izvi zvinoita kuti mumba munhuhwirire izvi. Ndati tengai zvinonhuhwirisa mumba, ndikaspray so nondoda ndangonyemwerera zvatopera. Pound ai zvinonhuhwira mumba macho ukatopinda unonzwa kuti nhuhwire zvokuti ngati it's better kuti mumba munhuhwire. Zviri nani munhu anhuhwe senge mukadzi ashandise perfume yechikadzi pane kuti anhuhwe. Ndizvo zvandoudza unonzwa mwana achipa excuse, oh no this is for ladies. Zviri nani unhuhwe senge mukadzi pane kuenda uchinhuhwa nengirikikirako. So ndatini, can he manage finances? Zvikwereti tinoita vedu tinoita, but can he manage finances? Ndinomboziva kuti murume uyu anogambla. Iwe waitadza kuzviona kuti munhu anogambla uyu wakamboconsidera asati akuroora kuti anomanage finances. Ndikweretiwo 4 pounds, akandikweretiwo 4 pounds ari kuidzosa here. Maybe akakangamwa. Iwe kana achikangamwa 4 pounds kuidzosa achazodzosa 500. Unorora munhu ane chikwere che 40,000 apa iye ndiye ane dungwe rehama futi. Unoinherita zvikwereti stupid musoro pangu. Unoinherita zvikwereti iwe. Tarira trailer rake, iwe wakafirwa navabereki vako, hauna kana any dependence. Baba vako akatokusira futi imba kuBorodale. Rinouya zibhana zishurugwiri kati hatitengese imba, hatazotenga imwe. Harigona manager finance, rotengesa imba runovaka imwe kureserva ye$2. Rotengesa imba ye$500,000. Rono gambler towina lottery, yatitambe lottery. Inoperesa kuti imba yanga iri Borodale. Marriage ichizopera usina kana iwe. Saka munhu anogona manager finance. Iwo ma-values ako chaiwo. There is nothing wrong with handidi munhu anomwa doro. Kana kwenyu kusingamwi doro, usazvipi ndozomuchinja. Iwe unomuchinja uri iredio inochuniwa here kuti ndomuchinja. Unomuchinja unochuna munhu. Mai vake vakamukoniwa. Ndakatotaura kuti guys, before marriage dena taizviconsider izvi. Dena kusina madivorce muUK muno. But takaroora takavhara kuba maziso. If I ask you right now, munhu aona yemba vamwe venyu muri kuwacha mugere nemarume enyu handida anguzovengwa zvangu. Maombvunza murume wake kuti chaunoda pandiri chika, anogona kuchishayiwa kuti ndaida. Ndati chaunoda pandiri chika, pandaida. Unozviziva kuti mwana ari kudana newe anodana newe because nehama dziri kuBritain we musoro pangu. Unoziva kuti vamwe vanhu vari kudana newe izvezvi vari kudana newe nokuti nabhudhi vari kuUK. Unoziva aizve unoziva kuti kumusha kweke kunzi wakakwira ndege kwaidisa nemabhebhi. I remember kungoreceiva kwandaita mafoni calls aibva kuUK kwai mabhebhi patopas because kushopu yandaishanda ndashanda mashopu musha mabasa anga achinetsa. Ndashanda mushopu andichaziva $7 here. Panext pacho papane topaz yemauniform ye yaitengesa mauniform. Saka ndo yanga ine phone number. Saka vanhu vaindifonera vachibva kuUK na auntie vaida kundibetsera kuya kuno. Ndaita akafona yaitanga iti tu kana chirera. Oh, it's from the UK, that guy again. Tuvasikana taito ndidira ngoti ndareceive phone. Waitona tuvasikana twakundida kuti tuvasikana kuka. And taito topaz topics yanzi topics ka topaz anchazi. Yaitambirisa yaitotambirisa mo. Unoziva rimwe zimunhu rakangwara rakangokudira kuti kumba kwenyu kune mota. But iko zvino kama ane mota mese, mukadzi ane mota, murume ane mota. Saka iye kana akakudira kuti kumba kwenyu kune mota, iye adova nemota. Orega kuenda nemuNigerian. Andiri kukubvunza izvi. Ini iwewo mukadzi uyu akakuda nokuti kumba kwako kwakusina mota. Mava kuUK wamudzidzisa driving. There's nothing wrong kumudzidzisa driving. Adzidzisa driving ava nemota. Ndiwo zvega zvaingoda pauri kuti kumba kwenyu kune mota. Bonde? No. Wairigona uchirizivirepi. Kudya no zvosemesa. Kubata mazamu even worse. Chichi worse.
Saka iwewe wondudza kuti marriage yako ichasurviva nemunhu akakudira mota, iye ane mota 3 achitokwanisa kutengera nevamwe vanhu 4 mota zvaakakudira imota. Pepukai. Hanzi ndoti kuti vanhu varare vane BP. Aiwa, ndikuadvisa vanhu zvenaiva. So ndati nini? Your values, the way you raise your children. Iwewe ma-personal goals ako personal goals amunhu orudana zvichapindirana here. Ndambotaura zvemasters, umwe ari kuita masters, umwe ari kuita zvedhindindi. Wedhindindi hande kudisco, wemasters ndoda kuverenga. Fambidzanai, kana matadza kufambidzana nzwisisanai kumanaja mafinances, but zvinosvika 6 zvinhu zvachona. So ndo pandazoti nini, you need to have expectations before marriage. Put an expectations, my values, the way you raise your children, personal goals, manage your finance. Check personal. Right. Tochi uya manje kuzvinhu zvandanchi kudza list. Ndikabvunza kakudza rangu list munofenta. Rangu list munofenta because rakatanga rine 5 rikaita 10, rane 20 kozvino. Rangu list ndikaona time chazokudza kuti list rakamira sei. List rinofanira kunge pazvino panofanira kunge pane zvinhu zvinonzi ma deal breakers. Before munhu akuroora, so anofanira kuya ne list yezvinhu zvose, because marriage is smooth. Pane pamuchakakavadzana marriage. Saka mukakakavadzana wakapfeka zidress rakavhara magaro, iye akakuroorera magaro. Wotukana wakapfeka zidress rakati guvu obva ati okutaridza ndumbo kurakauya seimba mangu zimunhu irori. Saka kana wakadigwa magaro, kana utotukana murume wako manya anopfeka mini. Guys, listen, inshuwa magaro yenyu kana ari wamakadirwa. Jennifer Lopez akainshuwa magaro ake. Kana uchiziva kuti wakadirwa magaro pakaita argument, iti mira pani, manya unopfeka dress inoshuwa magaro. Umuremind kuti iwe ukandirova ka ayo ari kuenda. Kunto zvakakudira. Problem inoita ndekuti iwe uchiziva kuti akakudira magaro. Ogara wakadai gwacha wotanga kumuteka ndenda kumba kwamavangeni. Iye ari kuona zisoro neziheka neziriri nezuyu, magaro acho akagara musofa, akanyura musofa, akakudira. Saka anozvibvunza pamwe muchitukana papi anozvibvunza, why am I with this guy? Why am I with this person? Why? Chii? Maybe ukatozosimuka chini tonotora ndobva, oh gara magaro, okay. Okay, sorry madam. Listen guys, tupota angu nchichoka pa ndikuudza chokwadi. Kana munhu achikudira chunhu 1, zvibvunza kuti okay, zvanoda magaro angu. Magaro toada sereka, but zvibvunza kuti okay, tikaenda kuzoo, ende vanhu vanofarira magaro vanoenda nemwe kuzoo. Vanofarira kupinda kwakadliwa neshumba ikapoya ikamadla magaro eyo marriage. Unoti wadliwa uchienda kuchipatara magaro pasina marriage ichipera. I comment I hope and rules chocolate guys. Iwewe, what do you have to offer as well? Do you have magaro chete to offer? Really? Umana, wopita marriage uchingovingako nemagaro chete. Nokuti attitude dzimwe nguva yatinoona yevanhu nemagaro. Vanasinga vane zvimwe zvinhu zvakawanda. Iwo achingori hawo magaro chete. I've got plenty of time. I'm 36 years old. I'm seeing somebody. I'm seeing somebody. Murume munhu. Asingafaka sei mukadzi wake. Because murume munhu anenge ane zvinhu 4 zvanoda pamukadzi wake. Asi mukadzi wake yake hana magaro. Saka zvanozoita anoya kunewo une garo 1. And is prepared. Kune budget yechihure. Kune varume vanoziva chihure anotoita budget yechihure. Kuti pa wiki ndikadliwa 50. Iwe ndakamdla mari manager. You are part of the budget. Mari ngene homwe yake. Kune varume vatoziva so anodyiwa kana 800. Vachisara neimwe kumba. Saka iwe kana usingaizivi kumusha kwenyu kwawakabva kumusoro bhangu uchingoti 800 imari yakawanda, unogona kumera zenze ndinodiwa ini. Izvo kwaari pocket money. Mukadzi arotopuwa million. Chihure budget. Kana munhu oita hanzi magaro ndizvo. Magaro anodiwa. But listen guys, mira ndikutipei.
handisati ndambonzwa murume anoti una magarayo ndoda kumaroora maybe una gariro hauindoroora chete vanoti una magarayo handoda kumbomahwaya maybe una gumbo iro ndoda kumboriwa hakuna anombondoda kuroora chizviziva izvozvo saka pamagaro wedzera something ndo papa ndaikuudza ndichiti vasikana vane gumi ka vese vave mavirgin virginity ende vaida chikomba 1 but iwoyo zvino handikazoti iwoyo zvinongoita boyfriend mbiri pamukomba murume 1 hanzi vasikana vane gumi vakamira chikomba 1 iwe vhese ndichamboda vivhese vaida chikomba 1 varume vanga vaperere 10 virgins vakamira chikomba 1 hey chikomba chachine laki chera but kana kuchinzi vava nemafuta ka mafuta ndezvimwe zvima extra zvima masters zvako izvozvo nechimwe chipeni kugona kuruka musoro murume ari kubasa vana waruka musoro watsvaira ndo ainzi mafuta ndo ndinoda kuti umatorese mafuta virgin vanga vasakaposa ngogara so nemazigaro avakadai nemazizamo kadai vachingo slayer ndo vakazoti chikomba chauya pa vasina mafuta. Take it like that. Chikomba pachakava chakatora vane mafuta. Vane mafuta ndivaya vamwanga nezvimwe zvimachichichichi. Vave magaro nemapicture nokudai. Magaro tinovada handisi kunyeberai guys, handisi kunyeberai. Part of the reason why mchitwana varume trisingle kushaya magaro acho. But ngareke kuve ari ega. Ngawewo ne brain. Kwete dzakambowanda vision zvayo it's enough. Munane brain akaita sei? Munane brain anogona kuona kuti panapa pane nhamo panapa food iri kushota panapa. But anoda Brazilian here. Squad dzemagaro dziya dzandiri kureva dzisina mafuta. Aiwa kune patine Saturday handingamboshaye ndipe mari yeBrazilian iyoyo. But inzoka pane bhuku remwana ari kuchikoro riri kudiwa. Ndikuenda kupatisa kero musoro. Pati you knew this birthday part was coming. Aiwa haundonokwereta. Mafuta. Pati munhu ane mafuta anononza okay. Saka totoregede zvokuenda kupati. Siromero kuti mwana pati toreganda pati. Todini we need this party. But ndoenda sina zvina ndinokwereta mari. Handiwaona manje. Une soulmate mumba. Ari kuda kuti uinde wakanaka anoonekwa nemukadzi akanaka. Kwete kuti aiwa kana pakati vazhinji venyu muri marriage amakangopinda by vamwe iti kakubvunza wakapinda marriage say akandino I loved him or iko zvino vachamuti I still love him, we are happily married. Are you happily married? Are you sure? We are happily married. Atirovani vamwe vanhu vanobati kusarovana marriage ndo happily married. Modaziva happy marriage yakaita sei? Happy marriage anoona ndatotaura for how long right now makanditeerera. A happy marriage haisi yangu ndichitaura ndega. A happy marriage ndiye kuti munotaura muchirovana chikwe iwe bebika vangani venyu vanoseka nevarume venyu izvozvi right now apa kubasa sweetie you're so funny. Vangani ndo happy marriage iyo ndo happy marriage yokuti munhu akadai so unonzi unyare wakudai ndepe iwe siya chocolate yangu angodai so neziso bibika handisitora chocolate arikuda chocolate yangu ndo vanhu vanokuziya. They know what you're going to say before you even say it. Chocolate iyoyo bowanikwa vanhu vaviri vachirovana pakutamba vachisundidzana iwe that's my chocolate, that's my. But dziriko dzimwe mufridge kwete mufridge mukitchen. Baby aiwa alright atambe makadzi kana wadyiwa ndo wachanotora machocolates asara mukitchen. Andikuona munhu kuti aiwa alright vakupopotedzana akana zvakadai kuti akutoenda holiday next week tonoitaura nyaya tiri kuteki totobhuka holiday nyaya yekupopotedzana kwatinoita no tonopopotedzana tiri kuzanzibar akana zvadai tichitambisa mari wambonitukirei takutoenda holiday kabhanta kekuti unoza ava vanhu vari happily married ava vanhu vari kujoka nemari so vachita sei kufoma kunenge kudada. But squad dzimwedzi dzinoti happily married dzepafacebook apa don't waste your time uchiti I am happily married. No zvinooneka vanhu vari happily married vanoshandisa definition vanoziva chacho zvinofula vasina chikoro
kana wava nechikoro za zvinofula vanhu so kana wava nechikoro wakwanisa kuita live so uchiona so da ende kana wava nechikoro munhu akati ndokuitira live guys handidi kunyebere ndiani akambondiitira live hani makavaona vaindiitira live makavaona umwe mbuya vakandinyora painternet zvakaguma nei ukaitira munhu ane chikoro so vakanyora what pandongoripo painternet kana une chikoro so unoziva mamwe mabattles isi battle izvi ndezvongosiya izvo but pota chivadira focho as well munhu ane chikoro anokudira focho so iwe chingoti haana kudira focho wawegozi but munhu akatondituka kapayo liona akandiwanzira kapayo iye atorova pasi kudhara undoona so kune mamwe mabattles anopi ndokuitira live mangwana vakomana mana ndokushaya mafuta kwandanchereva but kune vamwe vandaitirwa live kuti no this person guy maybe I can help you rega ndigomuitira live and don't do live uchinda kwake do live uri pamafans ako pahome ground pako uri kunzwa uyandikuitira live aiwas hazvidero iwe uya kwangu morangara pepe ndakambosumudzwa namukoma masimba ngakuye vakauya pangu ndati kana vachida kutaurira vamukoma masimba kudhara havasati vazvavave zvino pavakambondichera pepe ndati hanga vauye pangu vakauya pangu ka vauya pangu pepe tichitaura vachirinde go deeper pamakumbo ani naye mukoma masimba maenda go deeper pandiri no miti go deeper pandiri ndindotitemaina go deeper yenyu namwaraita go deeper pandiri iri wall yangu pane zvinhu tu zvinoitika ndokubvisa kana ndokudira pocho ndini ndiri in control usafa wakaenda kuno kwausina remote control kwokuti munhu anokuti wakumupa mafacts ari akasimba iye okubloka osara achikuwanzira mafanzi kwari kutukwa ndeni handiwi kwari kutukwa sipo hangaripo atiza izvo hana kutiza wabviswa kune munhu mabullies epafacebook anokuitira live so agokubhula usatiza iye achikuklika kuti ubude palive achikubvisa atiza zizo rinenge watota achikutuka so iye achiza ndiye akubvisa ende unoza kana wabviswa waudzokeka ziva mabullies you shouldn't be stressed nezvinhu zvakaita sana Facebook izvo when you do things pafacebook ita chitozati hauri kuitira iwewe kana ukate do you know kuti vanhu vazhinji mimi zvinhu zvamunazvo tikauya kumba kwenyu right now zvinhu zvese zvamunazvo pamba penyu kubva pamota yamakapaka makakopa neighbor do you know kuti raindi rese munogona kuita competition so mwachitenga Nissan Juke iwe usingatombodi Nissan Juke noda kungoti neighbor wakakatenga Beamer woti ndototenga vazhinji venyu property yamunayo muri kukompitana neighbor and hamuudzani hapana chinhu chinobhowa sokuti uyaitite competition musingaudzani muri kuita competition ungoti vadzvara maruva handaitotenga maruva enyu vakamatenga kupi Sainsbury and ogoona vamwe vakaita sesu tinoziva kamabargain hunter tinotenga malabel chacho but akachipa mamwe tononga mucharity shop iwe unoti ndiyo ndakamona ane Gucci unoitenga 155 pounds ndakaitenga $2 mucharity shop unokuvara mamwe totaibira vana Nike shop vane ma999 totenga zvedu iwe unotarisa liyo ndamona ane Fompost inoti mari Fompost inodhura kumanaita 345 unokwereta izvo liyo nakaitenga iri pasero musi weChristmas akaistore zvandorana zvokuti kana wava nechikoro unoziva mamwe mabattles okufaita sanda ndasvika pareason kuti sei vanhu vari mudiaspora vachidivorce ndikachinopa kuti vadivorce mapindiro avakaita marriage mavo kupinda kwakaita marriage ndokuita divorce kana ukapinda marriage uchitsvaka dovi ukanawana risimo hauchina reason yekugarira imomo changosara kudivorce tiri kubvumirana here ipapo ndisaenda ndo state number 2 vamwe venyu right now munoda kuroorwa nemunhu ane trousers chero ane trousers parazvo ndikangomwana chete chandakuda mwana kana zvikadongonetsa mwana wacho ndozvirerera ndega ayo ndava nezvinhu obuya hake zvane trousers racho that's why chikona vamwe vacho munoda nevadhara vachembera vari kuma60 varungu wonyatsona kuti makuita senge muri pake home mafambiro amuri kuita ka
murutongoita senge muri kutofamba neclient. Iclient saka munozati kuno vanhu vanoita malive-in vachididi hazvichina mashuwa kuti munhu warufamba naye iclient yako boyfriend. I'm not handisi kucriticize, but upinda imo muone kuti ndakapinda hangu yes haarovi, yes haanobika, inomira totenda Mwari akati achatenga vibrator. Chawakarovoregwa chikati nhasi ndogona vabereki vangu vanochengeta, vabereki vangu vanochengeta zvokwadi handidi kunyeberai, vabereki vangu vanochengeta singaiti. Saka ororegwa kuchengeta vabereki vanogona kuchengeta wega. As long as ane heartbeat and teeth, and mateeth acho anenge ari fake, anenge ari emadencha ekuti anoisa mukapu kana kwasviba. Ukasvikana after 8 havavhure vanhu ivava madhoo, kudogugudza kudodii after 8 mazina toiswa vadzora kuti vozombomapfeka futi. Kana ndevaiva vanhu kuti anotanga coming racho nechirimi something I'm coming wozonza mazina azoiswa. Nothing wrong with that, but roorwa nemunhu unoda. Vamwe venyu mamarriage amuti I'm happily married, muri kuita zvazvo kuti hanzi chimboibata kaimiri, ibate imiri. Wakatoita mistake. Roorwa nemunhu wokuti kana akakutarisa uri mukitchen ino kuzvototoita madhoo akakiiwe vanhu vaenda kuchikoro ngazvibe apa. That's why ndinoti roorwa nemunhu wokuti mbouya itambiseka imboila. Listen. Zvandinoona inini panapa basa chero. Listen guys, marriage is lifetime commitment. So kana iri lifetime commitment, haudi kuita zvinhu zvelifetime commitment temporary. Iwe kana uchiloja iwe pamba paunoloja hauchanotengi matiles kuisa mubathroom ka usati wadombobudzwa kana contract yoti pamba paunoloja pamba penyu shawenye ndakunotenga mabathroom, cement ndatova nayo, landlord wachanobuchira so anokurega so uchizviita so akakutarisa so kana vakurera mwana takazoya nebalance pana kumatiles atarikisa matiles mamudza ati pana ari kurenta anozviziva. Ndakutochinja kitchen yenyu haisi kuita aiwa kitchen yenyu haisi kuita iwo chiloja. Stop investing. Unoinvesta zvinhu zvinodhura pazvinhu zvakachipa. Woda kuisa musoro we100, woda kuisa musoro we50p, woda kutora Brazilian ne100 pounds uisa musoro we50p dzakakwana. Zvananditaura ndizvo zvandiri kutsanangura kuti guys, before you marry someone, iva nelist yakaita senge yangu. Ndakuchipedza nelist ndigoona timu yangu iri kutambapo. Ngaitiona kuti hand Leons list yakamira sei. Yangu ndeyekupenga ende dzimwe nguva vakashayikwa kana zvisipo unongoseka monyara pa ndozamabetsera 1 or 2 people kuti vazive kuti you are not being stupid. Ukaona munhu ane ndakaisa paviko Leon ukaona munhu ane zvinhu 105 kana kuti ane zvinhu 20 zvaanoda about you, mana nyange une shavi rokurangwa shamwari. The reason why it's so easy kurambana nevamwe venyu ka ndezvoti zvaanokudira zvacho zvongodori 1 chongori 1 magaro. Saka magaro acho haasi kuoneka mazuva ano, saka kurambana kwacho hakunetsa. Divorce ngaimbo kuti munhu agare pasi
Mom, I really like this guy, but he doesn't want to understand. Come, let's talk. Ukona uchirangwa zvozvo ngoti munoti ndahavhaya ndova ma 1 pointer ma 1 pointer iwayo ndoshaya list yangu nayo handichazi ndakainyora ndichiti kudii and Leons hanzi woman ndakati chiko hanzi chiko yeah, qualities I look for. Right, E20. Those are it. 1A, she has to be very attractive to me. Saka mukandona ndine munhu andinoti ari attractive kwandiri, kwamuri asiri attractive musandipo. Ndati she has to be attractive to me. Saka uzoti kushamari waiti unorora munhu ari attractive. Ndati to me. Waiti unorora munhu ari attractive one. Ndati to me. So she has to be E1A. 1B, she has to be a bit smarter than me or very close. Because psychological research is not that kana ukadana munhu ari a bit smarter, dementia chaicha inononoka kukubata because uri kudana nemunhu ane tuma qualities, ane ka brain, they will keep challenging you intellectually. Zvinokubetsera so. Number 2, honesty. She has to be honest. I am a qualities angu nyorawo ako pauri koko unoita wo ako iwo pauri koko ndirikuzama kubetsera vanhu kuti tizoona kuti vanhu vanoramba vachidivorce ere. Diaspora munoblema diaspora papa nezvo zvisina basa rasi. Diaspora vanhu vanodivorce. Diaspora haisi diaspora. Chinobva kuti vanhu vadivorce. The reason why people divorce is marriage. Marriage is the cause for divorce. And what marriage? Yes, marriage yakaitwa isina ma qualities andiri kureva. Wangoti ane mazamu saka ndotomurora. Shorora munhu ane mazamu. Vanhu ane mazamu ngavapedza. Kumwenda holiday kudai ona mamwe varungu vanawo futi nevarume vamwe ane mazamu. So number 2, honest. Iwo nyora ndangu nduruzama kubesa unenge uchinyora so. Honest in what sense? Everyone makes my mistakes, bad decisions sometimes. So it's very, very important. Can write a bad decision? Usangane munhu ari honest. Shaunoza chi ndaita bad decision, ndaita mistake. Waita seko? Ndakaruka ndangotenga Gucci bag rera nemari yandani mari yedu. Ndakaruka ndati. Pero ndabigwa pane mbavha yandi nditofamba ndichitsvaka mbavha yandiyoro wabavo katenga Gucci bag kanochengetesa uyu. Vatete vangu vakaita vachanditengera Gucci bag no ndakabigwa bag. Vatonditengera? Shamwari iwe ingotaura ndakatora mari yatate iye yandakabigwa ndakapeya deposit kuGucci bag. Baby can ndine impulse buying but ndatenga Gucci bag. Honest. Koya positive outlook. Vamwe vanhu mumarriage anogotaura kuti gorero vanhu mira ndikudzei boys. Vanhu kadzi vese vamuna wewe. Hapana kana zvawakabaitira zvakasati zvakangano. Vanoziva nedate netime. Ndikutaura zvinhu zvakatika 1994, 97 na98 years nemadates zvese. Mukazoona imumba imomuka paya pakamuhurira ipo papa anoziva date netime nepakanonga condom. Hanzi tatenda kota naked truth marriage is a lifetime commitment. Saka munhu decided kungoti handina choice. Again, you don't have to develop where you don't own. Yeah, I think mashoko makuru. Thanks for tagging me. So, manje ndikaverenga ma comments ndokunga zvandachitaura. Zvichadzoka. Njazi ndataura nezve. So, positivity. Munhu ngave positive. Outlook yako. Ngative ti yangu muri kuona payave zvino. Yapa half. But kana une mukadzi ari negative, ti yadopera wapedza ti yangu wapedza. Kokuti iri half full, tikangodira imwe kapi inodozara. Ndoda munhu anoona zvinhu zviri half full. Zvinobetsera, not half empty. Nokuti half full na half empty zvinhu zvimwe chete. Asi kuti zvimwe zvayo zviri kuwira pasi zvimwe zvinoenda mudenga. Ukaona mwana awana 50%, mwana wakagona. Vadhara vedu ndo vanhu vakakoniwa kuti reza manje mira ndikudze. I love my parents, but especially my dad.
vakakonewa. Mudhara wangu ndikaona 60% aita senge ndawana 20%. Ndikaona 60%, mudhara wangu aita senge ndawana 20. Ukandiona ndichitukwa namudhara wangu ndawana 60%, waifunga kuti mwana uyu agone chikoro. Then ndaizowana 20% ndofunga ndaivirawa kuroho chao chao. And you're like, mudhara pena mtokuti 40, mwanangu. Zvakudogona, wangusara ne10 kuti usvike pa B, pa A. Mudhara wangu mari dzokutambisa. Sometimes ivo vanhu vari kutokukriticize iyo live yavo vakagonera. Like zvino vanhu ndakamboita pa live yapfuura ndakaita last week here. Ye Diaspora as well. Ukakriticizwa nevanhu vachita ugona uchengeta baba vako ka. Kana kuti ivo baba vako vakatanga kukriticize kuti ugona uvachengeta. Ukatarisa ivo kuti vakachengeta vavo here unogona kushamisika kuti mudhara. What I'm doing is actually even better than zvezvo zvamunotaura. So, negativity. Negative people are toxic, man. It's bad for our health. Munanenga ne weekends yake akutofa. Twenda, apera. Vanhu vari pakoma vanenge vachikuwaipo pepe. Always be positive. Atombosura ari right. Atombosura. Anyway, celebrate kusura. Asura uyo utofa. Vazhinji vanosura vanenge votofa. Munhu akangosura utofa. Nariviri nhasi. Tatombiga. Kuna vanhu vakadero mulife. Mota ikangoti my way yadosatika accident chaichai my way tatopera. Bhazi rikangoti votorera nhaka. Imboitaiwo positive. Hatikwanisi romboita positive. Kumboitawo positive. Right. Number 3. Ukaramba une vanhu vari negative reason ndachikudza kuti vanhu vari negative heart rate inokwira, digestion inonetsa, concentration yako inonetsa, even kana uchistata wakadana nemunhu ari negative. Exam even kuchistata kumamarks ako anodzika. You can't read uchifunga zvinhu zviri negative. That's why even Zimbabwe yeyi kuti nyika yedu ibudirireka. Zvodonetsa because hasanambozva munhu anotaura zviri positive neZimbabwe kusara kwezanu chete. Ndo vanhu vachataura zviri positive ka. Ndo vanhu vachava musingadi kuti vaite positive. Because munhu wese muZimbabwe unozviziva kuti papa pandiri pano pa life papa pane rimwe rechi mazimba agona kukwira mazimba wakakwira ndakambokukwirira mazimba era aiwa mazimba kungotaura izvo hapana marriage havagoni handisanambozoti wakomana tinomwa muzimba anotaura zvinhu zvine sense wakomana deni angachitoita nechirungu maNigeria nauye azombonzwawo kana negative people muzimba mazimba anokotaura sezvo hapana zvinozikanwa kana mazimba akaomera wakomana mazimba anogoomera sei wadanana nawo ese here. There is a difference between kuomera nekushayiwa. Unonodanana nemunhu ari kushayiwa woti akaomera hana kune zvinhu zvakasiyana. Kuomera nekushayiwa zvinhu zvakasiyana. Anyway chazoende imwe topic yerimwe zuva. Right, ini number 4 yangu iri funny. That woman should love sex. Ipa hapana compromise. She has, as long as she health like this, anofanga wazati aiwa. Bonde daily. Saka iwo kana wadoona ndakanyora pa number 4 kuti she should love sex. Iwo singaifariri Leon. Murume wangu wandakasiyana naye ka. Ndakasiyana nenyaya yekuda sex. Chitogara wadorega marriage. Ndinomuchinja. Unondichinja iwe. Kana uri boti mavara ako azaravu. Anyora munhu anoda sex saka don't even go there kana usingafariri sex. Ndichazoita. Umwe anonyora ndoda vana. Iwo ruzati hauchada kuzvara. Kana ndasvika ndichazomudza mareasons ekuti kuzvara kwakaipa, vana vanodhura, vana vanonetsa manapukeni. Ungaudza munhu ati ndoda vana iwo ugomuchinja iwo. Ungaudza munhu ati ndoda vana ugomuchinja mudumbu mangu makutori. So number 4 tatibonde. Right? Number 5, she has to laugh at my jokes. I don't want to tell her, she says that ndine to comment later. But zvinova ndikaita majokes ungasekeseki majoko angu.
togara mubata ngoti kwindi amanaka. Aiwa. Ukaona une munhu anoseka majokes ako, listen vanhurume vasati varoora, don't take this lightly. Mukadzi anoseka majokes ako ka, you are very very likely kuto last naye long. Vakadzi vanotangira pamajokes. Rudo rwavo ukaona chitaura zvinosetsa mukadzi wacho wapedo kudiwa, nditokudza vakadzi vanospakwa, vanoda vanhu vanospaka, because women go with what they hear rather than what they see. Zvatinoita isu tinoona vanhukadzi mera ndikudzei muda kuti mudiwa nevarume. Don't talk too much because men don't listen anyway. Muda zati kadadiwa nemurume zanoti sei, yeah, you guessed right. Magaro enyu aya, mazame enyu aya, zvamaweave kana munhu achifarira natural hair, fambai natural hair. Mubvunze unofarira chii murume wako. Bvunza munhu wako usati akuroora kuti chii chaunofarira pamukadzi, and concentrate pane izvozvo. Inini here ndichanomutaurira, ini ndikatanga majokes angu anondida uyu ndomuchinja nemajokes angu. Men havafambe nemajokes. Men go with what they see. Men go with what they see, which is why sometimes murume akauya akatsamwa chako chakakwana wakapfeka wakagara beya, anogona kupedzisira asingachatopopoti, adodhivhetewo. Saka kuagiwa nemurume murima, it's a big mistake. Listen women, light. You'll discover vamwe varume vari kukurovai murima nekuti havabode zvavanenge vachitaura nazvo. Light. Murume akakuona so, akakuona how cute you are, anochinja. Dzimwe hasha dzavanoita varume anotaura. Murume ka, listen ladies, rekaindi kutipei. Murume anoda kutaurwa naye achikuona. Akatanga kupopota, svika kwaari uri calm, akuoni. Kwete wakapfeka maziguvuguvugu ako aenda ndataura zvandikati. Handisi kuti haungana makutukana chimwe anopfeka mini, but listen, varume go with what they see rather than what they hear. Kuteerera chako varume havateereri kashoma. They are not good listeners. Vanhu vanoteerera vanhukadzi nemwe varume chiregai kuhumana. Men, let me tell you this. Don't ever say anything uchifunga kuti mukadzi akangano. Maiwe, vakadzi vane nzeve nhatu dziri pakati pamusoro nedzidzi mbiri. Ende mukadzi ukataura something ukati paya pamunonakirwa, that's why ndichiti musahumana pabonde. Ndokutengera njanji nechitima. Shamwari, kana bonde rapera anoda kuchiona chitima chake. Aizve. Musatamba muchipromisa vana vevanhu. I will marry you. Iro rovaro kuti I will marry you wakataura wanakirwa ka. Hari kangamwe. So, taura tikanzwisisana panhau iyoyo. Toenda pa next one. Datikuseka number 6. She has to have an open heart. Kana muna anoshaina pa indofara zvimakala munango shaina. Nongoda yeah. She has to have an open heart. Right? Amuna anongorika nekapower kungowikwa pazere vanhu vaya kuti mukadzi akangosvika angotaura so aneka power so. Pandiri zvinondiitira izvozvo. Mukadzi anogona ngoti mukutaura so ngonzwa munhu anoita take over. Okay? Number 7, she supports my goals asi achipeswa ake as well. Ukandiona nchireza mpinyi unondisapota veza mpinyi bamwana veza mpinyi but ndiri kumboruka madhoiri kuno zvinhu zvacho zvichifamba zvakadero. Kwete kuti ukaona goal rangu obva watogara pane rangu gold veza mpinyi tigotengesa baba mwana wakagara. No. Kana nchiveza mpinyi uchindisapota uchigadzirawo hata dzokuzotakura mpinyi yacho tichienda kunotengesa. It's an example and this is what I name Pinya. Kuna mpinyi ku UK. Right? So you need a strong woman. Strong woman side kwangu ine. Anenge ari a bit asingazonyanya kudependa on me zvakuti ivana mukadzi wokuti ka ukafa nhasi unoimagina toda wafa nhasi unoimagina vana vachisara vachirarama so vana vachisara vachirarama.
Pore vamwe vakadzokuti unoti mana ndikafa panapa vana vadofa pa future vana vangu, my god. So a weak person anofogeta magoals ake neako zvese. Kona kokotoenda ndekupi kwandakudza ndinoda kunobhorowa bhuku riya rekulibrary. Oh sorry, I forgot. Right, tobvapo. Number 8. Kwandiri ndoda munhu ane good relationship nemaparents ake. Kana asina good relationship nemaparents ake, shamwari ka ako iwewe haazombomagoni nema. Vadhara vanojaidziwa va. Leon, vadhara vanojaidziwa. Inowangu vadhara ndakati haana good relationship nevabereki vake, ari kuda kusifurira kuti usaita a good relationship nevabereki vako futi. Ndina hangu ndangonyorawo izvozvo. So if you want to know how they will treat you in 30 years time, look how they're treating their parents now. Kana udaona mukadzi uyu pandinochembera chandiendesa kunursing home, ukamunzwa kuti avana baba vatokura vanga vachienda kunursing home, shamwari paunotena 70 uchaendeswa kunursing home nemukadzi kana ari younger than you. Number 9, she has to be kind. Kindness inodiwa. Zvinoyo kana ukaroorwa nemunhu waonaye usinomboconsider half yezvinhu zvandataura izvi, kuti marriage yangu iri kuvava, ingatadza nei kuvava, mungatadza nei kudivorce mudiaspora kana zvese zvandataura izvi usinomboconsider pawaidana pawakaroorwa, hauna kumbozviconsider. Saka ndokusa vanhu vachidivorce, ndo maona reason yandiri kuudza. That's why people divorce. So don't blame diaspora, blame the reason yavanoroorerwa. So number 11. Inangu pa number 11 ndoda munhu anichaita zvinhu zvakawanda naye. We do things together. Zvinonakidza. Kuita leshe. I want to have a trip with the ladies. Mana. Kwanti amere. Handisi kuti zvakaipa, but unoda nemunhu anogara every other weekend I have to be with my friends. Shamwari. Handichamchinja. Kana atava nevana achachinja. Iwe, anokusiya nevana so. Anotanga iri matrips aku night club. Oh, the girls have organized that we have a trip to Poland. So we'll be going to Poland for a weekend. Iwe apa one jealous. Weta zimbochati isa phone microwave. Ndiwona kuti uri kumba here. Uri kwere. Isa phone microwave. Yes. Dubuka. Flash kana uri mtoilet flash. Ndiyo wakazvikanyira wega. Wakadana nemunhu anga akagara akakudza kuti anoda zvinhu zvemaactivities neshamwari dzake, kana asati ava ready ye, tsvaka munhu anoita maactivities naye iwewe. That's me hangu ini. Nokuti crew dzimwe dzamuri kutamba nadzo idzi hamudzichinje. Right. Number 12. Anofanirwa kusamwa doro. Kwandina ndimwe doro, asana doro upenyu hwangu hwese. Asana doro. Saka preference yangu ndenchida munhu asingamudi. Iwo unoziva wako kana uri wedoro, zvako zvokuda kutsvaka munhu anoenda kuchechi usingamudi, uchagara wakaparidzirwa. Papa said this. Papa said akabva koko. Papa said this. Papa vakati nhasi akuite bonde tiri kufasta. Shamwari. Unogara usina bonde uchingodzi fasting. And anengada one excuse. Oh, it's fasting. Fasting yamakaita. Oh, fasting yacho last kusvika musi wemaperiods. Listen, chimwe chinhu chaunoona nacho kuti mukadzi achakufile. Avade kana vasingachakude vakadzi zvokubatwa zvinoirritata. Anything chine physical contact newe zvinenge zvakuirritata. Vanofila free wakubuda, I'm going gym. Ona mukadzi achisungunuka so shamari, love yatopera iyo. Love yatopera. Liverpool yakavora zvandiri kuona zviri kuitwa panapa. Yadliwa 1-0. So number 14 inonetsa. Saka ndati number 13
asinga number 12 asinga number 13 ndati ano accept all my flaws neno ndichi accept ake ma flaws pakaipa ipapo ndikanyora kuti achida vana vangu ndichidavo vake nema parents iwe number 13 musaitora lightly number 13 musaitora lightly ma flaws emunhu bvunza munhu wako kuti so asati akurora kuti what's your weakness yako chi anogona kuvanza ndiri perfect kana ndiri good zvese bolato iwe vari kuti bolato iroro kwaona munhu anongoti bolato yandasiyo kudana nawo ita singorudana nawindi umwe akadzi womurege ungoshandisa na bolato mamwe mamaslang siyai. I cannot imagine murume achiti ndakuda urora ucha oya bolato twende rekunodla out bolato iyo chamari ne bolato yako iyi utadza urogwana na bolato venya tazingorudana nawindi roma zvimwe zvinhu ngazvikupfuurewo bolato kudiko naivedo imwe slang unazati zvimwe zvimalive zvamunongo aenda pafacebook murume vazhinji venyu muna vari masingaiti pafacebook but vanozvizati mogara muri pafacebook muzvingwarire izvozvo wangu murume tomboendi pafacebook ane small house iri kukufollowa every day ine ichimupa zvese information dzenze man imwe life waitika pari kutikana nhengi nanhengi waita wadiwa chimai chemakuhwa ndio makuhwa acho kaiona ningatukana nanhengi I can't wait live ichatwa mangwana ndite gay please ndite gay darikwa nezvimwe vonawo secretly aenda kuzongoklikavo uchingodongorowo kana uri mai emakuhwa ndoda kunzwawo kuti nhasi tatelicious atukani because listen zvimwe zvimalive zvamunoona zvakaita sezvana tatelicious right nothing against tatelicious but unogona kunzwa vachikudza kuti varume vese vekuuk vane AIDS wakavatesta ende kana usina chikoro unogona kuzvibhiliva kuti varume vese kuuk varikwa tatelicious ireference ipiyo ibhuku ripi kana uri munhu ane chikoro sorupamozi I need to verify this information. We need to verify this. Where are you getting this? Ukaona uchidana nemunhu asinga verify information murume wako akahura mira nhasi anondipona bvunza kuti nani kupi when rimwe zuva racho rari kuti akahura mamuri mese akahura ndakambomudza I always suspected him mirai piwa information yese yakazara akahura imakamona ndakanza ndikandudza kwemaizotaura murume wangu asimomuda kwesho mungangotaura zvemurume wangu zvazvamanyanja seiko kuti mungotaura zvemurume wangu nemwe vanhukadzi kuno mumwe munhu anotaura newe achiti vanhu vezvamamuchitaurwa unoziva mamuchitaura nasisi chambopa kuti ivavo sisi vave comfortable kutaura nezvangu newe chii uri mumwe wavo iwe ndio zvinoita munhu ane chikoro but hang on a minute chii chazopa kuti ave so comfortable kundinyeya neshamwari yangu how can he be so comfortable uchindinyeya neshamwari yangu chii chinokonzera kuti uve comfortable kundinyeya neshamwari yangu unofanga zvibvunza izvo kuti I think so ndiona senge vana because makuhwa chavo let me tell you zvimwe zvamusingazivi about makuhwa akamira so ukataura something iwoka ndikasachisapota guhwa radopera kuti guhwa rifambe mberi aivana mukadzi wachanga nemazigaro ndinomuziya anga nemapatapata really kojuzi handiri kuona kuda juzi anga nezibhachi kudai dovhara mimba handikuona ndinongosinautaura zvejuzi mimba yaizotogwa so anonzi ma-leading questions kana chiita kupsychology chistudy anonzi ma-leading questions munhu anokuinterview achiti mwana waipa akadonha iti chii chakaitika mapurisa iwaya haagone kuinvestigata
maporisa iwo haagoni kuinvestigate. Munhu anobvunza kuti what happened, chii chaitika. Iwo kana une munhu mumba anoti chinhu chikadonha kuti munoputsa zvinhu zvangu imi. Munhu ngabvunza are you okay baby? Uri kunzwa? Munhu kana tipo tikadonha mukitchen, murume ngabvunza are you okay? Baby, are you okay? Ndiani kwaunoputsa nafunga kuti kuno kudhibha here kuno ndiani ari kuisa zvinhu zvangu? Kana munhu achekwa nebanga, munhu anokuda cares about your health first. Are you okay honey? Munhu avo here varume kuti kana ukaputsa maglazi mukitchen vanoti are you okay honey? Kana kuti vanototanga kutokushauta. Ndo vakadzi vatisingade vakavaya kuzoputsa zvinhu. Ndakakuroora kuzoputsa zvinhu. Ukaburitsa mwe wakavaya kuno kuzasura here. Ndakakuroora kuti uzasura. But mwana anokuda baby zvauchakuvara. Hauna kukuvara here pakasura naye sweetie. Hauna kukuvara. Baby uchadambuka. Sorry guys, nditaura. Ndiuze pamakomparison anga ari silly. Ndoseka ndakuvara kuseka. But hamsana mambodana nevamwe vanhu vanoderere. Munokuti panjo kuti zvive funny zvimwe zvacho zvinopedza zvado Polato. Polato. Mana. Pa meeting iwe here kumana. Meeting yechechi. Pa Zoom. Nema business partners. Hey guys, are we gonna have a trip? Polato. Umana nepa Zoom meeting. Professionalism, deal sometimes. Indeed. Tata pa number 14 ndo pakaipa manje. A woman who doesn't cheat asingachengete grudges. The reason ndaisa grudges ne forgiveness ipapo. Reason zhinji dzinoita kuti vakadzi vachite kazhinji kutsiva. One yacho kutsiva. Mukadzi anenge akuunzwa kuti wakachita akatadza kuregerera mucha. Inde uchimbochitireko. Usaroora munhu unoziva kuti uchachita. Ukaona uchifamba nabhee wako uchinzwa kuda kutarisa munhu adarika rega, don't marry that woman. Don't. Ndasonga ndiye the best. Chambota kuti chebuke ichocho. Ndo zvauchaita marriage. Gara wato avoid divorce. Usaroora akucha. Ukaona une munhu kuti pakadarika rimwe bhebhi unoriona. Why are you getting married? Enda unoroora rawabona iroro. Ndoe vamwe vanhu munodana nemunhu ane meso unondoona kuti ane meso. Kuita meso kuratidza kuti haasi kugutsikana newe. Zvino iwe uti Polato tozvichinja zvitodhila nazvo Polato handiziye ndiri chihereni. Vana chihera yes vanogona chihure vasingabati but naivo vanohurigwa zvokuti du. Vana chihera akamira ndikudzana chihera mozvidza makapenga. Indeed makapenga pakupopota. But munohurigwa zvisingaiti. I know nemwe munohura musingabati but varume venyu unoziva ndakaita live last week yekuti vanhu vanohura vanotrusta vanhu vavo zvisingaiti. Munhu anohura ukamuudza kuti iwe unoziva kuti zvauri kuita nemukadzi womunhu izvi wako anogona kudera wangadero akabata dhishi remazai naye iwe ndiwe unobvumidza kuhura iye akabata dhishi remazai anosvati anoputsika anosvati achaputsika madhishi remazai akanohura dhishi remazai roputsika. Varume ndangopika zvangu vanachera because ndakavajairira but vanachera ndinovaziva kanhano. Vanashumba vamutupo wangu vanaswanda vachatukwa unomwe achaita live kana mhofoela vokuita live achatukwa vanashumba ndingatuka rudzi gwangu. Kana muda vakadzi chavo chaenda munororwa neshumba ndada kutipa yevarume. Shumba ndo number 1. Isusu chete ati ndakaroora shumba before. But let me tell you guys, nawe ndiri kudza ndeweyo yekuti munhu mukadzi anoregerera ari right ende kazhinji kacho achite. Don't send mukadzi wakuno. Ndakakudzai live iriko kumashoro kokuti chii chinoita kuti vakadzi vachite. Vanoda moenda kuYouTube munoiona. Mukadzi achite kana asina rudo. Ukaona mukadzi atochita anochita because she loves the person. Mukadzi achite zvizvo toita varume zvokuti ane bhurugu hauna saka vaitite. Mukadzi anotowana reason yekuchita. Mukadzi anotomugara pasi ofuna should I cheat? Why?
chicha. That's why dzimwe ngoka kiza mkazi wakwana kuchiko chaunacho chi unondifungira pamurumo nailion unondifungira pamurumo chi chandisina chi chaunacho chasini murume asi type yangu uyu andona but kana uchita mukadzi atarise handsome zvamufunga kuti yes una mwarume anoti uyu haisi type vanhu vanouya vokudza iwe mudzimai wako ari kurana leon pamopeke haisi type yemukadzi wangu kwauriwo unoona senge isiri type yake vakadzi vavo ndokusa musingavabati ndingazopisanisa warofunga kuti hasi type yemukadzi wako yeka uchazonditenda mangwana but Liverpool yakwesa tuna so tatapa nambani number 15 kana mukadzi wacho ane vana handiti tisataenda kure vana vacho can they say dad to me? That's not enough. Can they say that? Can they treat me? Okanzani ndodati vana vangu vambobhonda nababa vavo asiyo nengori murume let me tell you guys, usapinda marriage kana usingabhondi nevana vemunhu wawana ari marriage regako. Kana usingabhondi nevana vawana vari marriage, please I advise you don't get married kumunhu yeye. Anozondoti akahura akarepa mwana anokucreatira unoti mwana wangu inini respect vana ndita vanoteerera zvese zvandivabudza ndikamuti iwe nhasi manheru kana usvika kumba uti kustep father kakubata magaro anogona kuzviita mwana wangu because they do what I tell them. Iwe bonda nevana vemunhu wakudana unofira mujere iwe vamwana vari mujere makapinda mujere nenyaya dzisiko nenyaya yekuda kupinda mamarriage musingabhondi nevana as long tichikwirana chinakirana iwe shamwari iwe chana chinokucreatera nyaya tichiri pavana ipapo tatitola mukadzi asingachita handiti asingachengete magrudges handiti tarisa kuti mopopotedzana vana varipo here hakuna marriage isingapopotedzamwe but ukaona munhu ane system yokupopota newe pazere vana ari kucreata she's not good. She's not good. Umwe munhu ngaanyarare so paya wachonga nyaya yapera makuita bono haimwani baby panai baby unozviitira zvaita zvezvipa ngochinituka pane vana ane calm voice zvawaita zvezvipa pane vana ndanyarara zvangu bosi papa nevana. Why were you doing that? Handizvifariri izvozvo ndona calmness. Zvino bholato manje vabholato vakatanga kupopota ndinokunyara ndinokuendera poli vamwe vakadzi vanototi baba vakatanga kupopota mudane polisi vakadzi chavandodero if your dad does that call the police. Unenge wakudonzi him and us isusu nana mama one team paunonoita 50 years baba vana vese vanenge vachingofarira mai mukatarisa izvezviso ndakaita imwe live futi kuYouTube ndamunoiona yekuti vana vese kana vabereki vako ma50s vadova vamai mai ndo mari inoikwa muaccount yam. Listen guys, kana muchitumira mari kumusha muchiita zvamuri kuita zvimbochinjai maakutokanga mati baba vapenyu kuti mari yese inoenda kuna mai mari inoenda kuna mai baba achazoiwana later popiwa namai. Really? Mai vakutsiva manje kuti mazuva aya uchiri kushanda ndaiti ndoda mari yemusoro uchindinyima hauswi iwana yedoro ipa baba 50-50 nekuti vabereki ndokusa varume vachitanga kufa kazhinji kacho vakadzi they live longer ndokuti izve so mai vako iwo vanokwanisa kuuya vakagara newe pawakaroorwa vabva ipapo vagonogara newe pakaroorwa young sister yako vabva ipapo vanokwanisa kunogara mai vako for gore rinopera sinambodzokera kumba but baba vako vakangoda uya pawakaroorwa zvadova awkward. Have you ever noticed that? Hamunzwisisi nekuti chetoti hamunditeerere mani saka ndichangosiya zvakadero.
ndiri kuti nini, it's awkward for mudhara kuti awe right now ndikaroora mudhara wangu chaicho kuzogara panapa zvodofila awkward, but mai vangu vanouya ndochengeta vazukuru, vari kubhonda nevazukuru, vari kubhonda neni, baba anosara vari lonely kuzvishava. Ndo zvandiuze makudzi ana musoro pangu, hapana kana umwe akatera yandiona zvangu bhora. So baba vato va lonely asi mukadzi aripo, baba vato va lonely asi mukadzi aripo. Izvo mai vanokwira ndege, ukatarisa vabereki vanouya kuUK vazhinji vacho ndivana mai. Baba vacho havada inhema, vangatadza kuti vanotoona zviri awkward. So ndingaenda ndonogara pamukwasha ane maroom angani 3 kuti vahwezve mwana achiridza mhere zvava awkward, but mbuya vasha vakanzwa vachiridza mhere vanogona kuda kuti ndakutaura nonsense pano, maybe mungapepuka widi chaichai pande zvandinotaura mozvinzwisaka imodoti vanhu that's why sikati live dzina vanhu vanosvika ma100 something, vanhu vanosvika 100 deva vachingori 5 in live dzangu ndozifara dzina vanhu 5 unoita nzwa kuti Twitter live vanhu 127 pamwe pane maheta mangani handitombovaziva mwato, pamwe kune chigrupu chavhurwa chichi, but makateerera zvenyu ndoziva chete dzimwe nguva vanyanya kutaura chokwadi futi plus vamwe venyu makagara nevarume venyu futi, varume vanenge vachitondivenga futi but ndoataka kwese varume mofanirwa wandifarira because ndoataka kwese kunzungu nokunyima chavabudza vakadzi chavabudza zvedu ndakavabudza tinohura sei, saka musaita mamethodzi akudhara vakumaziya zvokuchinja foni uchinyora kuti makanika zvaizvo vakadzi vakuzviziva ivo vari kutozviitawo futi, vanhu vari kunyora vamwe varume vava kuti private number. Chaona one day private number yakatext private number inotext agara ndimusoro bhangu uyu, but guys ukaona mukadzi akuhurira chirega zvakodzokera achakudi, mukadzi akakuhurira achatodi and hamudzokerani. Mukadzi kana atohura achatokudi kuti mafeelings emukadzi azodzoka atombohura azviti because vanohura for love, ndo difference yavana yachete vakadzi. Imimi varume kamugona kutonohura imimi muchiimagina mukadzi wenyu pahure, handiti vakadzi avadero. Mukadzi kana achitohura nechikomba anohura achiimagina chikomba and anovhura nezvanoita kumba. Aiwa vana musoro bhangumira ndikudze imbodanana nevakadzi vevanhu mudzidze muzive kuti kavadana nemukadzi womunhu unozoziva kurespekta mukadzi wako. Muri uchinyaura nemagirls amunowira uromba sapinza yese mukadzi kana wohura anoti bayai sinyoro, putsai sinyoro, zvino ndezvenyu zvinhu zvawasiya kumba zvakabvisigwa pama nomwe mufesi ndezvenyu sinyoro, putsai zvinhu sinyoro nyoro futi. Kupfeka chii kadzi anopfeka chichi anopfeka. So don't send vakadzi venyu kuchihure because kana vakadzi voita kuchihure munofa. Vakadzi kana vohura nohura nomazvo zvava and vanohura zvokuti ukavabata ka anozati ndazobatwa. And muso anenge wabva kunohura mira ndikudzei the law of chihure yandakastudying, muso anenge abva kunohura mukadzi ndo muso anenge uri nice. Chikomba muso anofila uri nice mukadzi wako baby I've cooked for you, ndo muso abva kunohura. Muso anomufungira mai mwana uri unonga bva kubasa wahura musiwe warova dondo hausiwo muso anenge ahura nokuti vana musoro bhangu tofunga toziya atize zvokuti 5 o'clock ndoda kuona pano anohura patime yaomba iyoyo. Vakadzi havana kufanana nesuka tochinja mashift no, mukadzi ndoda kuona na 5 anohura within that 5 o'clock anowana space. Vamwe vacho anohura kumabasa, vandikazokuudzai kuti anohura sei kumabasa munozondivenga, munozorambana sa divorce dzacho dzozowanda futi. But ukaona uchiita 6 months usina kuudza mukadzi wako kuti you look beautiful, you're nice, izvakakufita musoro bhangu mukadzi wako kana asati atotanga chiura ati vapeni rumbidzai vakadzi venyu mudzimba umu ndimi akavaroora uchava kwanza amufesa azive okay
nemwe wakadzirumbidzaiwo varume venyu nyangwe ane tudora nyangwe vasingagoniwo varumbidzai vaite more energy. Chimwe chokwadi chogwadza ndina zvandawa una zvava kudii iti zvinonakidza pati wedzerai futi kwete nda zvandawa unomburaya confidence man. Varume ava hatina kumbosimba vedwe. Handizvi sei musingatihwisisi. Hatina kusimba naye vanhu vasha. Musatihurira please, hatina kusimba. Vanhukadzi please musatihurira, varume hatina kusimba. Murume anohura so akahurigwa anozviura. Vanhukadzi muenda kugene. Vanhukadzi muchaenda kugene ende muchatsva. Varume havana kusimba. Nemazimhasuru kudai dzihurire saka aipinza yose pambete wani saka wakatokwirwa here zvimashoshono nekudii but nima makahura wakawanika beteri aiwa but mai mwana varume vadi kuhurigwa wakomana iye musoro bhangu anohura uyu muhurire woni maiwe muvhunze ipapo pagerewo naye pepe ndikakuhurira ndokure unobaya wabanga rikabuda nokuseruku rikaburiswa rikadzosogwa rikabuda rakadaiwo achingokubaya chete wafa achikubaya kana anga nemushonga wokumutsa ombokumutsa kubaya futi avarume adi kuhurigwa. Listen guys, zvamunoita nevakadzi vevane zvozvezve wedzerai dzimwe 10 pamusoro. Ipo pepe muchiti muri kuvagwadzisa pepe ndo zvinovanakidza izvozvo manje kana vachihura. I think zvinovanakidza ndezvokuti iwo mupfungwa dzavanenge vachiti benzi romunhu zvinhu zvaro zviri kupasiwa pasai sinyoro rovai sinyoro rovai handirogwi nemurumeni isai sinyoro wedzerai sinyoro nekuseri sinyoro ndo zvavanenge vachiwa irevenge vamwe vacho. Ende vakadzi ka revenge yavo inoiswa paside. Havana kufanana newo noti ukati ndoda hura unoda dohura mangwana. Mukadzi kana chiu chaanoda hura nacho chisipo anoholda. They can hold up yechihure inenge yakadownloadwa iri ready but kuti munhu ndoda hura naye tichazosangana kumeeting muna August. Anodecide kuhura muna January. She can be patient enough to wait for August. Trust me. Kusvika murume yabva America kwanga vakadzi anamusoro bhangu mavati vakadzi muvazivi vakadzi muchafa imi. That's why it's very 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 important kuti haungopindi marriage zvokuti nekuti wabona magaro opinda vemagaro ava handisi kuti varambei ndiri kuti vemagaro vapraise magaro emunhu ane magaro mupraise because kana usingamupraise magaro tiri kumupraise mumastreet because murume wese anodaura nemwe wakadzi kupusa murume wese anokupraise arikuda kukwira murume wese ari kukunyenga amai mwana arikuda kukwira even yet how are you my sister wausingazive murodi ane ramba uchimusekerera ubona chawakonzi give me your number. Vamwe vacho even usina wapa number anogona kukurira bhurugu usina ukazviregerera usina wapa number anokurira bhurugu amaziyano. Apa pane ndudzi mbiri dzisingazivane dziri kudobetserwa neni ndoziva both sides. Ndokubetsera kuti pepuka mukadzi anogona kusakuhurira kana wakagara uchimupraise because vakadzi vanoda attention especially between the age of 33 to zvichikwira. Attention is very very important. Ndo zvakaurayiwa mamarriage edu izvo tasingaizive attention tasingaizive complacent. We were complacent. Ndakachirwa ari muhomwe uyu ndakadzidza ndindi supply zvese ari muhomwe ndakamuzvarira vana vakanda as long ndichiendesa vana kuuni as long vana ndichivaspoila anododawo kuspoilwawo iye ega pachake anododawo yake meal ega yokuenda muri 2 ombofamba mberi kuti uchati maybe baby magaro akakanaka because anozviziva. Listen, vanhukadzi vanozviziva from other men. They know kuti uyu mufeso iko anopraise vamwe vakadzi. Usamwana kuti wangu murume akanyarara hapraise. Vanozviziva nekunyarara kwake even uchindandama vamwe vanondandama magaro enyu akanaka. Vanozviziva nekundandama kwako unorumbidza zvifeve murodhi. Saka kana usingavarumbidzi vachasirumbidzwa neumwe futi anondandama umwe acharumbidza futi kuti zvingobalansa. That's women for you. So you guys you need to really realize it. You know the marriage. This marriage things. Marriage is not like a football match where you just go.
Where are we playing? We're playing against Sunderland on Friday. Okay. Then game. No. Marriage is permanent. I don't think marriage is a temporary thing. So in diaspora, people are just divorcing, not because of... They are divorcing because the marriage has reached its limit. Because they married you. Before they married you, they were depending on you. Maybe they didn't have papers. Some of them didn't have this nursing career, or some of them are nurses in Zimbabwe, but they come here, very much dependence on you. Then they come here, then they use their nursing certificates, then they become nurses. They start earning more than you do. But you still Msoro Bangu, behaving like Msoro Bangu, you just because you and the reference 20 years late. Have you ever seen that many people 20 years after helping you to come to the UK, they still mention anyway, what up a certificate? You want a certificate that you helped someone to come to the UK. The person came in the UK in 1999, but you're still making a reference of it. Oh, I brought you to the UK. Ndakakunza ku UK. Ndakakunza ku UK. Chamari, zvino expire. Why don't you do none? If you didn't bring him, someone was going to bring them, because you're not God. So don't use that reference. Oh, you can't do, I'm going to do because I brought you to the UK. Ah, pana man. Uno urigwa ne munhu. So listen guys, men and women, chiure chakafanana nehope. Chiure chinongouya pachadira ihope. Mukangodziya munomu mumba munomu. Right now when I'm doing a live I can sleep. Ndozoita chiure. Chiure chakafanana mukangodziya munomu ndogona dorara. Wakagara beya kudai. Ndogona dorara. Ndozvakaita chiure. Chiure chakafanana nehope. Mumarriage mako mukangodziya mukanyanya kudziya too much, unohurigwa iwe chinopinda chiure. Treat chiure sehope. This is a very good example. Guys, let's treat chiure sehope. Chinoya pachadira. The moment you become complacent, if you start thinking wangu adero, that's a symptom. Iwe chapinda. And this could suspect you varume venyu or suspect you vakadzi venyu. Ndikuti nini? Don't be complacent. The moment you start thinking, kana wangu adero. I see what you listen. If you're a man and you've been worrying for more than 6 months, usati wabatwa. Ndakambozvitaura. Chakapinda paper soap. And if you're a lady, you've been hura for years, and your husband hasn't caught you yet. Arikuhurawo. Mwari kuvhara zvivharo zvake zvepop. Ukaona muchitamba draft. Right. Ukaona muchitamba draft, zvivharo zvako zvisati zvadyiwa. Nezvake zvisati zvadyiwa. You are not progressing. Draft inotamba ichidlana zvivharo. Ukaona zvivharo zvisingachadliwi, someone is pane mumwe asiri kutamba draft zviri right pana. Because draft inoti pe. But wozoti wochimwa uchati pe apo bobo kacha bobo. Bobo. That's chiure for you. Chiure is like draft. Munhu anoti pa woti pa. But munhu, the only difference between chiure and draft is that ari kudya haazviboni ari kudyirwa. Munhu ari kudya haazviboni ari kudyirwa. So the moment you go relax about chiure pepe, there's a meeting in Birmingham. Your wife is saying, Zogarino meeting Wednesday, okay. Uchiti ndaga the way I get meeting to a local because you're in Birmingham. Then because the paida you go to one way you're supposed to a meeting. I know for small boy. Meeting ya cancel. Small boy meeting ya cancel. Teacher meeting ya cancel. Pane seko so ine ishitika so. Ikanzi yava ko meet small boy. You can drive now. He's decided to go. Who wants to be there? Do you want really to be added, Lorraine? Oh man, because my speakers are trying wait. Doctor puts the life because Liverpool right. So tatapa number 16. So if you're gonna marry someone, we're talking of people who've divorced now. Wow, I'm assuming you guys are all you've now divorced or you're gonna divorce. It will come. If you don't do what I told you now, it will come. More divorces coming. If you're in this diaspora,
and you don't do the things I've just said, just wait for a divorce. It's coming. It will come. Especially when kids become teenagers. Especially when you have a daughter. Check my divorce analytica. When there's a daughter in that marriage, when she turns 13, 14, I don't know what happens. Whether it's a coin, I think I'll need to do a psychological study there. 90% that a daughter between 12, 13 to 16. Divorce. Ukangona muka a daughter akadarika age yoyo, personal divorce, your marriage is very strong. I don't know. There's a coincidence. I'll need to start that later. If I get married, if you sponsor me, I can do a study on. But if the children are boys, check if your children are girls. And stop there. Yes, I mean stop. Leon, are you saying if I'm dating somebody and they've got a boy who is 15 and I've got a girl who is 15, I should not marry them? Yes, I'm saying be careful. It's really, really tricky. You need to see how they raise that child. How did they raise that child? Because gender ikasiyana, pavana vasina kurayirwa zvakanaka, upbringing is very good. When you go to shift, wake musikana ne 15, newako mukomana ne 14, vanosara vachiita, uchanza kunzi, you know, vana musoro bhangu zvanenge achitaura, hey, nhema dzako, you don't know, zvinenge nemwana wacho. Our parents were like that. My parents didn't know I was naughty. I'm not saying if I was a stepdaughter, I would do it, stepson, I would do that. But I'm just telling you to be careful. Because kids don't have that same mentality you have. And if your love is very enjoyable, as parents, the kids tend to just feel like, mom and dad, step, you're, disaster. Not only that, if your daughter is 18 and then your husband maybe is 30, some of you are marrying younger boys, right? Your man is 30 and you've got this beautiful daughter who is 18. I'm not saying, and then you are 40 and this daughter doesn't know how to dress properly. Kananjit doesn't know how to dress properly. They know how to dress, but there is a type of dressing that you need to teach your child. If you're in the house with a man inside, you can't let people see this, or that. Oh, we're in the UK, free bolato. You start again, that bolato when it comes. Bolato. Akarara mwanangu. And the mwana anoita nombo achinodzibhisa. Asingakudze. And what's fun is that you are so strict as well. And the man anoita my boyfriends in him. But you're leaving that daughter in the house, nemurumo wako iasha. Vana musoro bhangu vamwe havashandika. Vaindobasa Especially kuna na America uko vanenge vakatoita criminal record ku America. Vakasungwa. Vana bolato ku America vanoziva manje kupa vakadzi attention but havashandi. Womusiya ne 17-year-old daughter wako okay, uchazondibvunza rimwe zuva. He's 30, the daughter is 18. You are 40. So are in between. Because he's too young. Don't marry someone who is too young. It doesn't usually work. And I'm done with chema. Oh, dina benten wangu. Yeah. Tipe my reference ebanu esakadana na benten jagaita success. Maybe 1 out of 10. Ben 10 kana arikuma 28 arikuda step yokujamba chet. Varume vamurikudadira 42. I'm free. Let me tell you, men, married men, let me tell you. Your women are very popular out there. See those young boys, those you don't respect. So my young boys, my way. They disrespect your women. My way. Amboy, you look good. Can I carry your bag? You hey. These boys, when you're at work, they treat your women like queens.
80% of these ladies there. Oh, they can chill because in the house of so it is very important to check a gender. The gender of the kids is very important. It's a little bit okay if you're gonna. I think it's okay to have munane gender. My daughter is 15, then you've got a daughter as well as 15. They will act like twins and they will bond. Make sure they don't share bedrooms. They will get a house, go to a house where they've got their own territory. Kids have territory. They become. My daughter is personalized the whole her house. Oh, my daughter's every clutter, everything that, oh, this pillow is clutter, daddy, I will put it in your oh, this jacket, no, daddy, I'll put it in your oh, this mirror, I don't like it, I'll put it in your so okay, it's like a showroom. Can I clean a carpet? Go clean no market. Clean at own. What I'm trying to say is they become let them exercise that. It's very, very good for your daughter to be like that. Teach her to make her house look good. Because I know and I'm not picture frame in my picture it's a design. They don't have that picture nothing is in order. Vakadzi vese vamunoona mudzimba dzenyu klata pamadziro unongona izvo ndamature. One picture frame, watch, and another picture, expensive one, then they side no picture. Kudara ndikangoita picture ndakadai chifidzo ndatoisa pamadziro kuti imba kuti madziro kune dzimba dzakadero unobva wangona nododziona dzimba dzacho. So train your kids. Dzidzisai vanoti vachatenga mota dzavo because mwana anongozokwirigwa lift chairo chikomana. Tengerai vana venyu futi mapizza. Make sure they get, if your daughter wants a pizza, buy a pizza for your daughter. Give her money. Because that's what the boys will start doing. They will start offering your kids pizza. And when they're offering your kids pizza, your kids will open their legs for pizza. Can you imagine? Something that you can buy them. Mwana wako kwirigwa pizza sure. Mwana manje. So, what next? So, number 17, I said, for me, someone has to love traveling. So, because I love to travel, right? But then, before data munocho not travel, and a passport. Some people love traveling, but have no passport. So ask them, what are you doing? Are you doing something about my passport? Are you, unema paper? A lot of you girls, you're dating someone who is in the UK. Now this is the 5th year. The person is not coming to South Africa to see you. And you're like, you're wondering, when is he coming? Hana people. You're wasting your time. Someone wants to marry you right now. I've got my boyfriend in the UK. Nika accent. My boyfriend is in the UK. He'll be coming to pick me. Have you ever met? 6 months one. If you're gonna date someone and you will spend a year, 6 months, well, there's COVID now. But if you're gonna end up 6 months, I'm Lord of the Ring. And also, some of these guys will engage you. Huh? The guy is engaging you. 15 years engagement. Huh? 15 years we're going to engage you. So, subject. So, number 18. I know people be like, Leon, here you go again. Number 18, that woman should be able to talk near. Okay, it's a long distance, fine. If you're having a long distance relationship, that woman should be able to talk near on the phone for hours and not feel it. If you can speak, or if you can talk
to someone on the phone for hours and they don't feel, tata 10 hours. Sha. Tata sha. That's the relationship you want. You won't run out of zvinhu zvokutaura kana mava mese. So some of you guys, you've got partners that you can't even talk to for 10 minutes, even 5 minutes. Okay. Rabiko. Unenzungu. Sakamenyo. Chingwa chaipa. Mana. Tsvakawo someone waunokwanisa kutaura naye for long. Because kana mazochembera nyaya dzinopera memangogara mumba vazukuru vese vananenge vakura vatosiya vakumayuni. You are sitting there nomunhu wasingakwanisi kuita nyaya naye. What do you do? Hapana zvandataura. Oh, really? I thought you were talking to me. Huh? Oh, wataura. That's not what it is. Find someone you can talk to. Find someone you can have a conversation with. Last one will be, no, number 19, shopping. If you love shopping, find someone who also loves shopping, but who can control, as not impulse buying. Otherwise, you guys will be broke. You guys will be broke. Ndawana tower light riri pasel ndikatenga. Oh, watenga tower light. Baby. Tower light. Satori tengeserani. Ngatingorichengetai pamwe chazorendesa Zimbabwe nechikepe. Pane mwe simbi yandaona ichitengeswa parodha. Unewo mwana no. All right, number 20. You need someone who is an everything is possible person. Yoguti. Ukangoti, baby, atitenge imba. Atitenge imari. We can do it. Kwero man, dzimba idzi. Unoita mortgage ye50 years tikafa. Vana zvekutenga dzimba I'm UK. Ngativake kumusha. Vanovaka kumusha ikoko hapana zvine musoro zvine chibuda. You want someone that positive. So, do list. So, can you imagine if you all that list is a stupid list, isn't it? Imagine meeting someone who ticks about 10 of those. You'll get to a point where actually you'll be like, there's no reason to divorce. Can I'm 20? Timbonzati Lorraine Machinguranga don't wear. Passion is 10 and 15 personal my deal breakers. Of course, my deal breakers, man. So, man's one of the face and my deal breakers. No one says, this is a deal breaker for Leo. What is this is a deal breaker. So, you know what I'm talking about now. So, thank you so much, guys. This is what I was gonna tell you. Chatting my life, but I don't know if I'm gonna do it on YouTube. But sometimes I just do these lives on YouTube. Postpone papa badariba. Pana nimvunzere sandaenda zvamo tatopedza. That's done. I'm done. I'm done now. Pana ngada kubvunza something timbona ma comments, so I'm gonna hang up very soon now. Thank you for watching, guys. So I think that ndazama kwanza kana pane zvandasera ndazoita pane mwe live. Ngona pane ma comments ere. Mama katera saka ndotaura zvine musoro. Not even a single person angachimbo comment saka ndotaura zvine musoro. Because sometimes kona vanhu vakangoteerera vari 100 something pasina ma comments. Uri kutaura zvinhu zvine musoro. Notaura zvine musoro ma comments. Comment section. So what we've learned, summary. So we've learned that the reason why people divorce in diaspora is nothing to do with diaspora. Stop hating diaspora. Diaspora adds a little bit.
The reason why people divorce so much kunana diaspora is because the marriages were the way they got into that marriage was not misha yakavakirwa pamatombo. Muti uyoti kusei miti ichizofa. No, miti inova because makaigara pasiripo, not because of hey, muti wazonaiwa. No. Muti wacho dzimba dzepadiaspora dzamuraidzika dzakangoitirwa wrong place. So this is the point I was trying to make. A lot of marriages and also break as well in diaspora. Yes, it happens in diaspora, but the main reason is because when these guys got married, they didn't have any reasons for marriage apart from Mwandi Numburis. Oh, ndiyo ganda kangotanga kudanana naye saka ndidora nevarume vakawanda inini. Another reason endandasirira unoziva kuti kana vari munhu akatombororwa before, I think test drive is very important. I know it's a sin kurara nomunhu usati wamu, but munhu akatombogara nomwe murume kupinda marriage usingazive zvauri kupinda. Vamwe vanhu vazhinji vari kupinda marriage vozodiscover kuti aimire apinda. That's another reason why people divorce. Zveshuwa shuwa munhu akapinda achinga kuti marriage ichafaya, azodiscover kuti bvunzawo munhu wauri kudana kuti naiwe chii chakaita kuti murambane, chii makarambana sei? Anga achingogara ari wrong. Iwe ndogara uri right. Iwe ndogara uchingori right manje. Murume wacho find the reasons to why. Udziwawo kuti chii chakaita munhu adivorce. Zvinokubetsera pamberi apo. So zivai, bvunzanai muzive kuti zvii zvaunofarira. Okay, tambobvunza mubvunzo kuti iwe unondifariri handei. Iwe mbobvunza munhu wacho mbomubvunza kuti naiwe chii chaunofarirawo. Not forget about me. Who is your ideal guy? Who is your ideal lady? Mukadzi waunoda mukadzi akaita sei? Ndoda mukadzi anosuka ndiro. Iwe kana uchiziva kuti hausuke ndiro, out. Cancel. It doesn't matter how handsome the guy is. If you know that you're not up for sucking the ndiros and the guy is telling you that he wants one and suka ndiro, out. Don't get married. Don't even try to go and live with that person. You can't live no munhu anoda zvendiro uchizati zvendiro uri allergic to urine. Unoda kushanda munesi munowetewa kudero. Don't. So thank you so much, guys. It was nice to have you guys. I'm not really used to having so many people watching me like this and that.